Paidza ichimwe. Icho kwa demo ya Zimbabwe njere mwanjere mkati mekufamba mkati mekufafeza nekutsotsura. Wamkaseko Honorable Maximo Njanji. Chimuti waliko kabata mkoma kepi. Izo zindikona wakachititse. Kwa mkoma Innocent muchenje kwa. Baba na maitu. Wakachibata kutitse. Baba ni batu hacho. Chimuti wakabata. Paka mkoma kepi. Makindira papi. Neganteka kuti pasi ndoga pani kuchema kwe vanhu mukati mekutari Harare. Mugwagwa unoenda kutra Bablas. Tikasvika pane kereke hombe iripo, right, kwozoita mashops pari township inonzi business center yeZindoka. Rodi pane mugwagwa mukuru, pakati pemugwagwa mukoma KB panofanira kunge pakachena nekuti mugwagwa kangogadzirwa uri muhombe. Pakati pemugwagwa muviri iyi ndo pari kupaka motokari, magonyeti nemota diki. Ndo padzinopaka dziripo ipapo. Riri kuita dambudziko rokuti munhu akabva nemotokari achibva kuno kudhorobha achibva kuchita Bablas akada kutienda kuenda kuseri kana kuti ari kubva kudhorobha ada kuenda kuseri, mota dzimwe dziri kutomborovana uyezve kuda kutsikwa nekutsikwa kwevanhu nenyaya yekuti motokari dzakuita parking kuita seki mudhorobha pari pakati pemugwagwa dzobva dzavharira dzimwe motokari dzoda kutena hadzichaoneki, even vanhu havachaoni kune motikari dziri kubva kopi. So vanhu vari kubvunza vachiti kanzuro ngavatibatsire utori mutemo here nekuti hapana pakapegwa hapana pakamakwa asi motokari dzinongoripo ende hadzibviswe. Nevamwe vakuda kugadzira motokari unotoona zvakare iri pakati ipapo yakatovhurwa boneti. Avayo vanhu vakuita zvavanoda vanhu vari kuti ko ivo vanoshandira basa iri variko kupiko, vanhu vopera kufa here, mota dzorovana here, imbori nzvimbo iri kushandiswa senzvimbo ipi paZindoka? 1 2 tiri mugwagwa ipowo tosvika paTrabablas. Vabereki vane vana vanogara kudhuze nekuti Bablas vana zvavari kuita mukoma kepi vari kumhanya vouya pai pakavakirwa pai vari kuita unonzi mutserendende. Handiti pamusoro pai ka vanogara chinenge chipurakakara chisenge pasi vodzoka vokwira zvakare. Rinove dambudziko rikuchema nevamwe vakuru kuti vakomanaka vana 1 vachatsikwa, 2 vanogona kufa vachikoka misana kana kuchikoka makumbo because vanozva paTrabablas kubva pamusoro paya kusvika pazasi vakagara pachipurakakara pachisenge. Zviri kuitika izvozvo mukatosvika paipe mukamira muchibva mukati kwaZindoka mukatarisa left side pakakwirira paipe muchatoona pamwe pakachena so pakatopombira kamugwagwa ndo pavari kuita kamutserendende ipapo. Saka vabereki ndo vari kuti vana vedu vanogona kukuwara. Ndobva ipapo handina kumira uyo ndiri kuenda kuHopley paka ndapinda muHopley ndo mune mukadzi. Mukaenda paWhatsApp channel muchaona mukadzi kwaye hatisi kuziva kuti aishanda here kumbari kana kuti aita sei. Zvaita kuti vakawanda vaungane pavari vachiti tibatsirewo chiko chiri kuitika pauri. Ane nyaya ari kutaura kuti kwanhengi kwandakaba foni mukaenda kumbare mukasvika pakati padhuze nebuilding yapakati panonzi panhengi pane vanhu vanobva kunze kwenyika vachiuya kuzohodha ipapo ndo pandakaba foni. Ndo paishanda foni yandiri kushandisa iyi ndo pandakaitora. Atori nayo foni yacho anayo ndo yari kushandisa. So hatizivi kuti dambudziko rake vanhu pavabvunza vakuzama kuti vakafamba naye nezvaari anokwanisa here kuzopaziva kuti ndio apa kana kuti vanhu vakutonga kuti iwo woenda ikoko vosvika vachibvunza kuti pakati pane katakshop pane vanhu vanouya vachihodha pane vamwe vanhu vanobva kunze kwenyika yenyika yeMalawi ndokutaura kwaari kuita achiti foni iyoyo yandiri kushandisa iyoyo apa ari mumablankets anenge ari mumablankets endai paWhatsApp channel izvozvi. Okay, mudzimai uyu aishandira ani? Apa haasi kutaura kuti aishandapo here, ari kutaura nzvimbo kuti ndo nzvimbo yaakatora foni panonzi pababa nhengi kana kuti pamai nhengi pane katakishopu karipo ipapo pane vanhu vachizohodha vachibva kunze kwenyika pane vamwe vanhu vanogara vanobva kuMalawi chikwa chivati achibva taura nebuilding kuti padhuze nepaCathouse kumbari right and panotozikanwa. Saka vamwe vari uku manje vari kuti hapazivi vari kuti vangakwanisa here kufamba naye kuti vaende ipapo kana kuti voenda vanhu ikoko kana kundikana vosvika vachibvunza kuti vanopaziva here vonzwa kuti aripo here akabirwa foni ipapo nekuti paritotaura nezita kuti panhengi pabhosho kana kuti pakanyemba.
Zimbabwe endaika pa National FM WhatsApp channel vakawanda avasati vajoina vakawanda vaiti tichajoina izvozvi hapasati paone linki rokujoina saka kune avo vagagara vakajoina kudhara ndivo vachatokupakulirai ndivo vachakupakurira imi garai pachimuti vakati endai pa National FM WhatsApp channel kuti munoona video nyaya iri kutaurwa nababa Isabel saka tibatsirei nyaya yepazindoga yokuti matracks ari kupaka pakati pemugwagwa ndevapi vanobatsira nyaya dzekuti kana motikari dzichipaka pakati pemugwagwa ndevapi ngova ke yes tibatsirei Zimbabwe nyaya yevana vari kuenda paTrabablas yes vachidorwa mutserendende atakambozviita ngoma but pavari kutambira ngoma makambomira mukapaka mota mukoma kembe kutasa pasi paipa aiwa kane pakarebazve chivakwa chenyika chihombe saka ndiani angabatsire paTrabablas kuitira kuti tichengetedzeka vana uye tichengetedzeka infrastructure yedu yes nikuti kudonha kwemafu zvakari papeka kutokanganisa chivakwa chedu ndizvozvo tibatsirei nenyaya yemudzimai wekupi wekuhope kumagada ari kungochema achiti ndakaba foni pakati foni yangu ndagatizokatsvaga foni yangu kasulu asi pari zvino timboti happy International Workers Day kuvashandi vese vemunyika yeZimbabwe. Paka ndapindira mhuri yeZimbabwe pamutare odzi nzvimbo inonzi Chiwere nzvimbo yandiri kutaura iyi mhuri yeZimbabwe kune vanhu vanoita basa rekukorokosa kutsvaga mari goridhe mumarwizi umo varimo imo mukoma KB nemhuri yeZimbabwe inzwai kune mukomana akaenda kurwizi uku kandi nzvimbo vari kukorokosa nehama dzake aina baba mukuru mukoma wababa wake ndiye wainaye kwavari kuita basa rekutsvaga gold vachikorokosa vari kuko akasiya mukadzi kumba mukadzi uyu akazvitakura mukadzi uyu ane pamuviri 1 havana kunyoresa 2 havana chavakagadzirira nenyaya yekushaya apa kuya kutsvaga mari mukadzi akabva ndobva aenda kunzvimbo ishi kuodzi uku aenda kuodzi ikoko achibva asvika ikoko kumurume wake mushure mekunzwa kuti miri yake pane zvaari kunzwa achiti ndiri ndega rega ndiende kudhuze ngune chi kune murume so ikoko vakavaka zvitumba kana zvimba zvavanenge vachigara variko ikoko asvika kuya mimba chipatira kurwadza munozekatira kurwadza vakadzi avagari pasi vambira vaita sei vanhu vakati iyi marege maenda kuchipatara zvikanzi handiende kuchipatara inina handina chakaiti kana kunyoresa kana kuita sei ndinotangira papi ndosvika chitukwa nemanesi vanhu tsvagai mota vanhu voda kutotsvaga mota baba vakati bae wabuda shupa yatinoti iyayi inotanga kubuda kana vanhu voda kuita sei madzimai ada kunopona so achibva nzichipinda mumbomo muchimba chakapinzwa iyo cheikoko chacha chinenge chine mapiki nematurisi nechiwatiwati ndo makapinda imomo mwana uchimba kwanzi mwana akutobuda baba mukuru vaiva mukoma wababa wemurume ndakabva gamuchira mwana yes ndo vakaita nyankuta kamasikana kadiki 2 minutes kakutochema ndo pakazomhanya mukati momundu akuna vakadzi vechikuru here but munhu anga agamuchira mwana ndiani ndibaba mukuru vatesvara kumuroora yes angari mwana wekutanga here wemuroora mwana wekutanga muroora akakwira bhazi achibva aenda kwainoshandani kwaishanda murume yes murume angana bamukuru vanova mukoma wababa ndokwanga achikorokosa asvika iko muroora achibva atanga kurwadziwa yes ende muroora uyu akatokwira bhazi achibva kunonzi iko kumavangwe vari kwamutare kuodzi vanoziva kunonzi kumavangwe ndoko akakwira achibva kuenda kuchiwere kuodzi kune murume anga achikorokosa ikoko ndiko akazoponera ikoko anga ari padhuze nevatezwa rakati mwana anogona kufa hapana zvanenge aita pamwe achatsimbirirwa pamwe kana abuda ada kufukidzwa ndiye gamuchire ende kana akagamuchira munhu anga asingakwanisi kubata mwana achizvigamuchira ega vachibva vagamuchira vatezvara kumuroora panga pasina here vamwe madzimai vanga varipo vangachoripo vatori vamwe varume vasiri veukama vatezvora chingoti ende ndichitaura nemurume aritaura shoko rokuti andione chakaipa pane zvakaitwa nababa vangu nekuti mwana wangu mupenyu dai ada kuti tumanikidzire dzimwe dzenguva aifamba sei mwana akubuda dzimwe dzenguva mwana aita sei mwana aifa plus inini kuchipatara ndakandisina chandanga ndakabhadhara okay even kana usina kunyoresa usina chawakabhadhara pamuviri parwadza haukwanisi here kuenda kuchipatara ipapo madzimai ngavatiudze but mukoma KB ndoda kumira ndakamira panyaya yemadzimai zviri kuitwa nemanesi vanhu kana vamwe vasina kunyoresa
kusanyoresa kazhinji pane kushaya ruzivo, pane kuzviitisa nekushaya zvinodiwa pakunonyoresa. Zvinoitwa madzimai aya mukoma KB kana aenda ikoko kuti munoziva here kune manesi anotorova madzimai akazvitakura nenyaya yekuti wai makanonoka kana kunzi vanonzi budai endai kugedhi uko. Titori nedzimwe nyaya izvo dzemamwe madzimai ari kuponera kugedhi vari padhori chipatara nenyaya iri kunzi makamusina zvinhu zvakakwana. Okay, manesi vari kuita izvozvo. Ivo vanenge vabatwa zvisirizo, madzimai vanenge vaenda kuchipatara vabatwa zvisirizo, vari kuenda here kunoripota kuvakuru vemanesi ava? Vari kuti tikasvika ipapo tikaripota nyaya tinonzi tichakushedzai, but hapana zvinoitika. Nyaya dzakafanana naidzodzo zviri kuitika zvakare kune imwe kiriniki iri munzvimbo muchitongwesa. Yekuti kana uripo ipapo kune munhu anenge ari kugedhi, usati wapinda imomomo une zvauri kuda unosiya dhola kumunhu anenge aripo ipapo. Then kana wapinda imomo ukanzi ruda chakati unonzi pana patina, but ndinokuda kuya kuofisi kwangu kana kuti uya kubhegi kwangu. Zvaoshaya mukiriniki unopiwa kubhegi. Okay, zita rechipatara munaro? Tinaro. Tadii kutsvaga vakuru vepachipatara apa kana kungokwenyera vezaki vaite basa. Vanhu vari kudzosera nyika kumashure vosungwa babesa pera. Ichokwadi. Hakusiriko kwega. Izvo zvitichipedza panapa mukabvunza kuti ndekupi kumwe kuri kuitika izvozvo. Munoona inofirisa mushina wedu. Kwakati even mapirisa mamwe aya vamwe vari kubhadhariswa. Kana kune mumwe munhu ari pajuti vanhu vanobhadhariswa. Kana mumwe asiri pajuti hapabhadhariswe. Kana mumwe ari pajuti vanhu vanonzi pindai. Kana mumwe asiri pajuti vanonzi hapindike. Okay, asi chipatara chimwe chete. Tibatsirei madzimai, pane nyaya yasimudzwa naBhozho pano. Muroora uyu akati iye handikwanise kuenda kuchipatara nokuda kwekuti ndanga ndisina kunyoresa. Ichokwadi. Ndogona kuzotukwa nemanesi. Ndo zviri kuitika here kuzvipatara. Unotadza here kuenda kuchipatara even usina kunyoresa kuti unobatsirwa kuchipatara. Mwana utanga pona ararama kana pane zvimwe zvinodiwa zvozouya. Munotadza here kuchienda kuchipatara? Ene kuchipatara kuri kuitika sei? Tibatsirei. Ngatifambei tese 0718 692 244 0718 692 244. Hande tinzwe kuti pane here zviri kuitika kuzvipatara. Gogo nasekuru nhengu kubhuhera mamuka seko ndoziva kuti makachibata chimuti kuti zvi 20 minutes past 11 lekezani kativhe mafara yanitewera kuchokera kakuBosch Motorspares 11:30 ndio pafika nthawe pari manje. Paka Zimbabwe nyaya iri panapa iri kunzvimbo yekuHurungwe kwachifika Sangarare, Right? Vanhu vari kuchema vachiti Sabhuku akashevedza musangano, vachiti vuya kumusangano. Kana tichitaura zvemusangano unenge washevedzwa naSabhuku. Yakawanda zvinhu zvese kana zvichiitwa zvinosvikira kuna Sabhuku, ndo baba vemuvillage. Zvabva kuhurumende, zvabva kuna mambo, pane zvirikuda kuitwa munzvimbo zvese zvinosvikira kuna Sabhuku. Sabhuku ndiye anounganidza mhuri yake. Nyaya iripo ndeyekuti mashoko akanga ariko vanhu vasati vamaziva vakamuka kuseni vachishevedzera vachiti kune musangano unoda kuitwa. Kune vakakundikana vasina kuenda kumusangano nokuti ranga siri zuva remusangano, but vakamuka vachida chi musangano. Hange siri date kuti musi wakati muri kumusangano. Even kuine date pane vakakundikana kuendako. Vakundikana kuendako vakazoona matsamba achitenderera kumunhu wese asina kuenda kumusangano achenze wese asina kuunza kuya musangano kuri kudiwa $10 kwa Sabhuku. Vati chii chakaitika? Munhu asina kuenda kumusangano wa Sabhuku ari kunzi fined $10. Ukada kutaunza atikwanise kutotaura newe usati wabudisa $10 ausati wa mwana wemunomu. Wemunomu $10 ndio vhura muromo tobva taka kutaura tese. So vanhu vari kuti Zimbabwe tingati tiri kurarama munyika yedu here, ndizvo here? Ende kumusangano kwachona ndakona kuenda nemhaka yei hapana zvotobvunzwa. Kune vamwe vane rufu, vamwe vakaenda kuchipatara, vamwe vari kurwara kuzvichemo zvimwe nezvimwe. Kunyangwe kukanzi kune mazuva, but hakutoshaiko vasina kuuya kumusangano nokuda kwezvikonzero zvekugara kwavanenge vachiita. Asi vari kuchema vachiti ndizvo here kuti pese pausina kwasauna musangano find $10 kwa Sabhuku. Ndechekupi? Hurungwe kwachifika Sangarare ndokuna Sabhuku aita zvinhu izvi atumira matsamba. Right, ndiani mukuru wenharaunda anowanikwa ari pamusoro paSabhuku? Ndichief mambo. Vaenda here kunopotera kwa mambo kuti vanzwe kuti zviri kuitwa naSabhuku ndizvo here? Ndo pakatida kuti tibatsirike tizive kwekuenda, nekuti tinogona kubondera kuenda kuna mambo une kumwe kwajambira kana kuti kwaunofana kuenda. Uyezve kana zvazooneka kuti tiri kubirwa utsotsi hazvipo pamutemo tizive kwekuenda.
Zimbabwe tinoziva kakuti madzimambo vakateerera izvozvo. Ichokwadi. Handiti kunyanya mambo vedu kave pa Makaha Nyakuchena. Mambo Nyakuchena. Vanochibara chivuti. Munoti kudini kana Sabhuku akadaidzira musangano. Handiti pane ma-apologies. Ichokwadi. Even pabasa chaipo. Munhu anenge akabatikana wadwara. Handiti. Kwaita rufu. Apo. I-apology kai. I-apology. Asi Sabhuku ari kuti wese asina kuuya $10. Ndizvo here. Tibate pa 0718692244. Taurai kwaramba. Papa akati zii. Yes. Ndobva adzoka achipisa ende pane shoko rataura rekuti vakuru ngavaziviswe. Ivo pachavo nokuda kwemasimba voonesana. Vosudzuka kwatiri. Ndizvo chaizvo. Pana angosenda message yokuti kiki kuseka kwepa WhatsApp. Sabhuku deals mawani. Comrade Terezina padombo chawa pamungata. The drza. Sabhuku deals mawani. Hakuna zvakadaro dambudziko riripo. Masabhuku ese anofanira kakuita ma-workshop vadzidze mutemo. Ndinonzi mupostori wepa Hunter Mabvuku. Pariseko pa Mabvuku nhase. Sabhuku uyo kana achishandisa mutemo uri mu village constitution zvakarongeka kana zvisiri mutemo ngavaende ngavaende kwa jinda ramambo nyaya iyo ibatsirwe kuti itaurwe nezvayo. Panapa ndatoita tsvakurudzo mukoma KB ndichipa ndatsvaga nhamba dzasekretary wamambo. Yes. Ndave nadzo adzisi kuita hadzo. Asi muchataura nasi. Ndichataura sekretary wamambo nezera Sabhuku tinaro. Nangoona kuti alright rega timbotera na sekretary wamambo. Nhamba dzasekretary wamambo ndadziwe nadzo. KB naBhozho masabhuku awo mukati kana vakagara vachida mari kudaro ndakuisa vakomana vangu vezaki mumaruwa ndinonzi Sabhuku Karamba representing National FM Pazvipoto. Anochichekwa nemagirazi. Chandisakidza manje hanzi ndakuisa vakomana vangu vezaki. Vanopera kubatwa kwakomana. Sabhuku Karamba. Amaiwe. Mawani kaya. Charles Chiteka kwamure wangoshe village chakabatwa chimuti kuti dzvi. Amai. Chifu tichaitika. Hanzi KB. Okay. KB naBhozho kuno kurishinga ward village Fainoza. Taita dambudziko kune murume ari kuchera pa boho kuita maini. Kwanzi boho riri mumunda mangu. Saka kana muchida mvura munotondikumbira ndizvo zvinoitwa here toenda kupi nenyaya yakadai. But ipapo mukoma KB kana chiti boho riri munda make chakatanga chibhorani nemunda 1 2 kana chibhorani chichiiswa kunyangwe muri mumunda vakuru vanotoshevedzera kuti taona apa paine mvura vokumbira munhu iye sezvo muri munzvimbo memvura ichasevha munhu wese hapana kungoiswa boho chete shoko rakambobvuma kuti chibhorani chiiswe harisi nesimba rake. Sei akudaro? Handiti kana pachiswa chibhorani panoitwa survey. Panoitwa survey. Motoenda kakuna Sabhuku. Poto sainiwa. Kuti yes chibhorani ngachiende kunocherwa pa ZBC Mbare. Ndio pataona pane mvura. Right. Vakuru vepo taurwa napo. Ndizvozvo. Saka ESA ari kuti chibhorani chakaiswa asingazive. Hapana kuitwa survey here. Ende hakuna vakuru here munzvimbo iyi. Ngavaendeka kwa Sabhuku. Ngavaendeka kwa mambo. Ngavaende kwa DDC. Yes. Ngavaende kwa MP. Vari kuti kudini nhai nenyaya yechibhoro icho. Ende vakuru onaika munhu iwani asari kushungurudza vanhu vangani. Dunhu rese. Regai timbopinda kamuchitoro. Motenga mafoni kubva kuSell One Electronics toda kuona ka chibhorani chacho. Nemunda wacho. Ndo chinotumira mapika anooneka. Tinorarama in the name of Jesus. Yes. Icho kwadi mari yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza ndekutsudzira dziri kuitika matima nawose enyika ino. Zimbabwe regai ndibva ndangopindira. Iko zvino zvirika ndingopinda kwena Clement achiringana. Kwena Fred vade kufamba. Igweruka. Yes. Rega ndingoshevedzera muri yeZimbabwe ndobva ndatiso paka Gweru Nkoba 13. Nkoba 13 mukoma KB. Kune mubereki ari kuchema achiti handizivi ndingabatsirika sei. Yatanga nemubereki umwe chete but vabereki va3. Okay. Mubereki ane mwanasikana ari grade 6 anodzidza pane chimwe chikoro cheprimary chiri kuGweru. Mwana uyu vakuenda kuchikoro mwana akuita zvekudonha.
what is he right. Achidona kudaro vanga vakupota dzimwe dzenguva kuti kumuperekedza kuti asvika kuchikoro here. Musi uno pasina mazuva 2-3 mwana uyu vadzidzisi vakafonera kumba zvikanzi mwana wenyu abuda pachikoro pane vamwe atisi kuziva kuti aenda kupi. Ikodzero yematicha because munenge masirwa vana kuti mwana atisi kumuona, mwana arwara but mwana kanzi haasi kuonekwa. Nguva yakafonera baba mudzimai wavo vachiudza kuti mwana anzi asikuenda kuchikoro, mai neuchenjeri ndobva vaisa pikire mwana, ndobva nyaya pagroup, ndobva vaisa pikire mwana pagroup. Alright, chataka kutenderera mwana asi kuonekwa, mwana asi kuonekwa. Umwe munhu anoshanda kune imwe kambani ndobva tuma nemwana achibva fundira baba zvikanzi mwana wako ndamuona iko kugweri ikoko. Mati mwana uyu akura sei ari mwanai? Mwanasikana grade 6 zvikanzi mwana wako ndamuona but ndasvika kusvika paari akabata banga. Izvo mwana uyu zvaakaita achibva muklasi akabva aenda kumba kuseni achienda kuchikoro anga akapfekedzwa kataiti mukati, uniform pamusoro nekame katop kadresi mukati zvokuitira kuti mwana adzirwe. Mwana uyu uniform yake yakazowanikwa kune imwe misha iri padhuze isiko kumba ndokwaikawanikwa but paakaenda kumba akasvika kusina vanhu ndobva apinda mumba ndobva atora banga rikuchekesa muriwo, ndobva atora banga, atora banga tasa uyu achifamba akadzokera kuchikoro. Murume akamuona achibvafundira baba zvikanzi mwana ndamuona zvikanzi tiri kutomutsvaga mwana shekwa kuchikoro zvikanzi ndiri kumuona pari zvikanzi mubate zvikanzi handikwanisi kumubata because ane banga naro ihombe zvikanzi iwe wachiramba uchitaura neni pafoni uchimutera kumashure ndoda kuziva kuti ari papi. Ndakutomhanya chikonzero kuchikoro tapiwa ripoti yekunzi haasi kuwanikwa but ndinoziva mwana wangu anomborwara. Kumutera kumashure achimutera kumashure uyo pachikoro uyo muklasi ndobva anokwana gadhi anosvika nebanga rere achida kunobaya mudzidzisi wake. Ndobva abatwa ruoko negadhi ndobva amutorera banga ndobva aendeswa kuofisi yemukuru wechikoro. Right. Vabereki achibva danwa vachibva vasvika mwana ndonyaya yemwana mwana achibva atorwa achibva aendeswa kumba vachibva vazodzokera pachikoro nemwana vachida kunoona mukuru wepachikoro nokuda kwokurwara kwemwana. Nguva yavakaisa nyaya pagroup pakabva pabuda vamwe zvakare vabereki vari kuenda kuita 2 vari kuti ivo mune mwana ari pachikoro apa ari muklasi iyi maticha nhengi neniwo mwana wangu akatomira kuchikoro kurwara kuita mwana wanyu ndokuri kuita wangu. Ndokubva vaenda pachikoro ndokunotaura nemukuru wepachikoro vakaona pane umwe ticha mukuru aripo pasipo wataura naye akati mumirira mudzidzisi ticha vakuru headmaster vachibva vazouya vanoti ivo headmaster vakati tiri kuvaonesa kunyaya yekuti onai muklasi umu ticha uya akambodzidzisa kwakati achibva abva tikanzwa zvakati iko zvino zvauya pano onai pachikoro panapa muklasi make maane vana 3 havachaendi kuchikoro chero wangu uyo kutouya panapa zvakutonetsa. Headmaster vachibva vati iwo zvatinogona kuita nekuti makataura muchidaro munenge muchinanga munhu. Zvatinogona kuita vana ndezvekuti motransfer mwana wenyu kubva pachikoro pano kana kuti wochinjwa klasi. Mubereki womwana achiunza nyaya anoti Zimbabwe kutransfer mwana wangu kana kumuchinja klasi zvinoita kuti apore. Anoti ivo headmaster vakati pakamboita munyaya zvakarekanisa pachikoro yekuti izvo mutoileti mainzi mune chimunhu chaionekwa chine mandebvu vana vanga vakusvika kupinda mutoileti kukazoshedzwa munhu akazobatsira vanhu ipapo iko zvinozvi paright. Baba Isabel, muri kuti vana vasisaende kuchikoro ava vese vakatanga kurwara vava mu grade 6 momo. Muklasi iyo munatichewo ndo mavari vanga vasingarwari kusanganisira iye mwana akashayikwa pachikoro uye akaonekwa akabata banga. Ndiye atozopedzisira izvozvo, ndiye pakutenderedzwa kwaitwa pagrupu ndo pazobuda kuti vamwe vazive kuti tese tine vana vari muklasi vanodzidziswa naticha nhengi saka tese vana vedu vari kurwara chirwere chimwe chete. Mati chirwere ndechei? Vanodona. Asi uyu manje paakatora banga adzukira nawo kuchikoro achida kubaya ticha paya pakamira varume vanokwenda kuita 5 simba ranga anaro kuti vatore banga iri achida kuchekani mudzidzisi wake but mashoko hapana ari kutaura. Iye mwana pakaendeswa kuofisi kwemukuru wepachikoro akataura kuti kudini haana zvaari kutaura, haana zvaari kutaura, akasvika kumba obva adona.
akaipa chikoro vadona saipa pachibva naye kumba anga kuita zviri nani vari vaviri manje nemumwe mubereki vakuenda pachikoro vachinosvika pachikoro papera kungoti mayati chete vese pasi. Vaenda here kuchipatara kuti mwana anotariswa pazikane chiri kukonzera ka urwere huri kukonzera kudonha kwemwana. Mashoko iwawo havana kusvika paari vanga vachiti takachigodhera nyaya yepachikoro kuti pakaitika enda pachikoro ndo zviri kuitika asi vasati vataura nyaya kuti tichavabvunza kuti kuchipatara makaenda here asi vari kuti kutransfeya mwana wangu kwandaudzwa naheadmaster ndokunoti kuti vana vapore here uyezve chirwere ichi hachizorambi here chakungobatawo nechikoro vakawanda. Zimbabwe, shoko iri chichemo chabva kumubereki wemwana. Love Mokata wa phase 2 Norway Notoni arachipata chimoti makadiniko pachimuti first time yangu pano ndinonzi Maidareo machakaire kusalimu Gabe Heights. Tsudzira chimwe icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukadime kufamba mukadime kufafadza nekutsudza kuti matima na wose nyika ino paka gutu kwa gutu chiri kuti tani ndapindira kwa gutu muri Zimbabwe. Kwa gutu kune nyaya yakaitika muri Zimbabwe yekuti kune mwana akaberekwa ari mumwe chete nababa namai vake. Baba vachibva vashaika kuchibva kwasara baba chete, kwasara baba vakashaika kukasara amai chete. Amai vasara vari pamba vakararama. Sorry Zimbabwe, akashaika ndiye amai kuchibva kwasara baba. Right, iko zvinozvi baba sezvavanga vari vasara ndo vakazorwara iko zvinozvi vachigara mushure mekuisirwa mushandi nemwana wavo. Baba avo vanga vane makore anokwenda kuita iwo 4 years vari panhoo vakarara vachirwara. Mwana komana aizama nepaanogona napo achivaendesa kumadoktazi bombodzoka pamba kuendesa kumaprofita kuendesa kuchivanhu achizama kuti baba vangu dai Mwari aita kuti vararama kutaura kuri kuti baba ava vanga vaine 74 years pa 74 years ndopa vatisiya ndopa vazofa nematambudziko. Baba ava vafa kudaro mwabantu kwakaudza mwana komana kuti izvo ndiri kukumbirawo pamunhu ndiri kugara naye panapa ndishedzere mwana komana wangu auye pano chikonzero inini ndiri kuona handichisina mazuva ndave pedyo nekufa but ndine mashoko andoda kusiyira mwana wangu kuti azive kuti ndafa hangu but achisara sei agogara sei uyezve chandipedza nezvimwe zvichena ndezvipi. Vanoudza mwana wayo kuti izvo mwana wangu ndaona wakaruza mari yakawanda asi ungade ukabudisa chimwe chinoonekwa nenyaya yekuti waida kuti baba vako ndirarame aiwa zvanga zvisina kushata asi ndaonekwa ndiri kuenda handichisina rwendo ndiri kuona ndichidanwa asi vese vakabata pandiri ndiri kuvaziva. Vese vakabata pandiri vakakonzeresa kurwara kwangu vane chokuita pandiri ndiri kuvaziva. Asi zvondoda kuita mwanangu ndezvekuti ukada tikasiyana kuudza mashoko ukafamba nemashoko tinogona kupedza musha wese tikafa. Chikonzero inini ndafa nokuda kwemashoko iwo zvakare uchanovharirwa zvakare wobva wafira mujere. Saka nyaya iri panapa ndiye kuti famba zvakanaka ugotsvaga asi kana ndichinge ndafa ndichakuzarurira kwauchafamba nezvichaitika pachabuda zvichaitika asi handina mutoro wakabata kwandiri. Kunyange madzimai vakaroorwa verudzi rwangu ndo vandiuraya. Right, mwanakomana vanhu vafa vavake vafa vavigwa vapedza zvese. Mwanakomana anoisa shoko rake mudare achiti ndiri kukumbira kuti muchiri pano hatingaite here mamwe masviko kuti tizive kuti murandarume chakamupedza nechakafa chii kwete baba vangu vega kunyange vakabva kumashure tagara tisingambofambi tiunike. Vakaonda vanga varipo vakasimudza maoko vachiti shoko rauya naro mana ishoko guru asi chinonetsa ndechekuti hatina mari dzekuti tifambire chita ichi. Mwanakomana achibva ati ndine pashoma pandinapo tikafamba paviri kana patatu tinogona kubuditsa chena. Umwe akabva taura arimo muzvikanzizvo uri mwe mukadzi aiwa ndinoziva kwakati pakati karufu kwedu ndokwatakaenda pati kune zvakabuda ikoko vachibva vafamba vachibva vaenda munhu achibva ashevedzwa. Munhu paakasheva vakatava kuenda ikoko vaenda ikoko ndokuzoshevedzwa munhu kunze ngaauye panzvimbo. Munhu achibva asvika panzvimbo achibva amira mberi kwavo achishevedzera achiti veukama ndio vandiri kuda pano mungave vadzimai vana vevanasikana ngavebve pano asi ndiri kuda veukama vandiri kuda kunyanya madzibaba nemadzitete vedzinza vakafana nemurume afa. Zvikanzi pati panapa ndiri kukadime kutaura panapa ndiri kukumbira kuti ndichakuisirai mugomo wemvura apa mumwe nemwe ngabve nekapu yake kumba handidi munhu achakwira mvura iyi kubva mukapu yemumwe munhu yambomwirwa nemumwe munhu ngamwe mukapu yake ega yabva naye kumba uchipedza kumba wotora kapu yako wobva ita sei wobva waenda. Baba pati nemhuri yeZimbabwe vanhu vakadochimwa mvura ipapo munhu wese aite senge uda kukotsera senge kuti kanganisika ipapo. Zvikanzi ndiri kukumbira ipapo mumwe kechipiri but muchitaura nezvezita remunhu uyu kuti nengi
tiri kukumbira kuti munhu akakudya kana kuti ane zvaakaita zvigobuda. Vamwe vakatanga kutanga kuvhunga ipapo vachishevedzera kuti ini ndakaita zvakadini zvakati but nefamba nanhengi vachiita zvikwete vari veukama. But pavakazobuda apa mwanakomana nehama dzanga dziripo vakatanga kushevedzera kuti mashoko ari kubuda muri kumanzwa here, vamwe ngatirekodhei tichinzwa zviri kuitika. Vanhu vapedza kudaro vanhu sabhuku navanhu nga ripo zvikanzizwa mashoko ari kubuda panapa akaoma. Right? Pane vanhu vakatanga kuti singa kurwara nenjere vanokwenda kuita 4 pavanhu 17 veukama nababa vanga varipo pavanhu 4 hour ndo pakanzi zvakuenderera mberi izvi dai machimira titange neivava then vamwe vozotaura vachizoudza ava vanga vabudirwa apa ndo pakatanga kutaurwa. Saka munga kutobvisa hembe ipapo veukama vachibva vachivedzera kuti izvo vanhu vakanga varipo kusanganisa sabhuku zvikanzi sabhuku hamusi hama yedu zvamusiri hama yedu kana vanhu vachinge vagara apa vakunzwa zvakanaka mochivaudza kuti mazivei ndopataka kuudza sabhuku zvikanzi panapa mashoko anga achitaurika ndeyekuti mese kubva uyu ataura zvakati nenyaya yemufi uyu ataura zvakati nenyaya yemufi but mese zvamuri apa mabuda muchinzi mune chokuita nemufi. Mwana achibva ati ndiri kukumbira mubatsiri pari zvinozvi imbosiyai vanhu vakadai ndichazokushedzai ini kuti tidzoke tienderere kumberi. But masiri wakaitwa vanhu ava vanhu vakuita senge vakurwara nokuti vamwe vari kutozvimesa, vamwe vari kubvisa hembe dzavo, vamwe vari kutori kana akabuda kutanga kufamba kana akasadzorwa kwaari kuenda haadzoke. Saka vane vana vavo vakatochengetedzwa, vane madzimai avo vakatochengetedzwa. Saka vanhu vari kunyanya kukwara pa vanhu vechirume, vana tete vamwe vangakaroorwa, varume vavo vakatoshevedzera kuti inisu hatingendere madzimai akadaiso vauya zvakanaka vachiuya kurofu asi kana vakudzokera vakadaiso zvakaoma sei vakutochengetedzwa varipo papo. But mwanakomana akashevedza mubatsiri kana kuti akabhadhara mari abva ati kumubatsiri ndiri kukumbira mumboenda mazuva aendesa kumberi anokwana kuita 2 weeks but vanhu vari kuita sei vari kurwara. Muri kuti veukama vari kurwara mushure mekunge vaunganidzwa kuti patsvagwe chakakonzera rufu rwababa vangani 17 ndo majinda kana kuti veukuru vasara mufamily imomo varidzi vedzimba vana baba nana tete kumunhu uyu akafa vakoma nevaning'ina nana baba ndo vari kuita zvenezvo ende vari kutobuda chinzi vese ivavo mune umwe anga achitaura kuti ane chokuita kubva pakatanga kuroora kumunhu. Yes. Saka izvozvo mwana akati mubatsiri chimbodzokera wozouya after 2 weeks apa vanhu vari kurwara ya pakaipa. Aunza nyaya kwagutu ndiani vamwe vakaroorwa pamwe chete nevana vevabereki vari kurwara vari kushevedzera kuti kodai zvanga zvaitwa pamwe chete zvakaitika nezvakachibereka tozviona. Vamwe vana chitoshevedzera kuti ai maitiro anga achita baba vangu aya nemaitiro anga achita mai vangu aya anoratidza kuti amai zvechokwadi kana kuti baba vangu vane chokwadi nekufa kwemunhu. Asi matanho azotorwa nemwana ekuti imboitai 2 weeks vanhu vakadaro anorevei. Mwanakomana ari kutoshevedzera achiti kana muchichema kuti 2 weeks vabereki vedu vachirwara koinini vangu vakafa vakaita makore mangani 4 years vari panhovo makambotora matanho api 2 weeks choma ndichadzoka achibva tokwira 0718692244 muniti tani kona icho chikuchokera kakwagutu paka Bikita mashoko Bikita chiri kuti tani. Kune murume ane mukadzi wake nemhuri yake. Yes. Ane muning'ina wake akazvitakura. Murume ane mudzimai nemhuri asi ndiani ane muning'ina akazvitakura. Murume kuti mudzimai iye sekuti inini ndine muning'ina wangu ane mudzimai wake akazvitakura. Okay. So mukoma vanoti muning'ina ane mukadzi akazvitakura vane umwe mwana wavainaye first born yavo. So mainini vakaenda kumba kwa baba mukuru nemwana first born kuda kunosiya kumba kwani kwa baba mukuru ndobva vaenda ikoko. Vasvika ikoko ndobva vasiya foni mumba mainini ndobva vatorana nani namaiguru vachibva vaenda kwavakaenda. Vaenda ikoko handiti vasiya mwana wavo first born mainini. So mwana ari kuti ndoda kutamba makemu pafoni ya mama vake. Baba mukuru akati no problem chiunza ndikuvhurire foni ya mama vako ndikusiya uri kumakemu. Murume nemudzimai vakaroorana. Yes. Asi murume ane muning'ina ane mudzimai akatakura. Vamwe nevamwe vari kumba kwavo.
mainini Yes. vachibva vaenda kumba pamukuru Pamukuru. na mwana Ni mwana wawo first apoka born zitakura. iye apoka zitakura vachibva vabva pamba namaiguru yes vasiya mwana mwana nefoni nefoni Yeah. anditi yes so mwana uda kutamba magame Atamba pafoni magame yamama yamama vake Okay. right bamukuru vakuvhurira mwana chi magame magame kubayabayikaku vari pakati pekuvhura fe message yabva yapinda message yakapinda mufoni Zimbabwe yamainini ndiri kuzama kuti tinzwe tese message iyi nenzira yenhepfenyuro yevanhu vese message iyi iri kuzama kutaura kuti tichakwanisa here kusangana pazuva ranhasi kuti tiite zvatakati tida kuita asi nyaya iyi yaive yokusangana kwemurume nemukadzi okay iri message but yakanyorwa nenzira yemashoko asingatauriki asi ndiye kusangana kwevanhu murume nemukadzi mukoma bamukuru vachibva vaona message vaona message iyi ndobvavhurira mwana mameseji zvavakaita manje ivo ndobvatora foni yavo ndobvavasendera mufoni mavo vatora mufoni mavo ndobvavavhura meseji mufoni yamaiguru mainini ndobvavatora piki rekuti zviri kuonekwa kuti meseji iyi ndiri kuiverenga mufoni yerudzi guru okay ndobvavatora kamera vhidhiyo rekutarisa kufront vachiverenga meseji nekuseri kwefoni vachitora meseji ndobva vatora zvakare screenshot ndobva vachenda mufoni mavo vachizama kuita zvese zvokuti zvizoonekwa kuti zvabuda ndobva vachengeta mainini vatsoka ndobva ivo pavakaona meseji ndobva vaidhilita mainini aiwa mainini havasi vakadhilita okay ivo pamamukuru pakapinda meseji vachibva vaidhilita mufoni mamainini mamufoni mamainini okay ndobva ivo vasara nemeseji ivo nezviratidzo zvokuti vatora foni meseji iyi mufoni yamainini ndobva vanyarara mainini vauya ndokuwapa foni mwana achibva sara semwana wangu yakuzosiya so bamukuru zvinozvo vari kuti ivo Zimbabwe zvandakaona izvi ndizvoti mainini nemunhu uyu vanototamba vese vanodanana ende vachisvika pakutoita chivi chemurume nemukadzi apo vakazvitakura so nemeseji iyi ndibvunze mainini here ndiudze munin'ina wangu here ndofanira kuita sei ndechekupi ichi pikita mashoko vakaziva here nhamba yakatumira meseji iya yanga yakasevhwa vakaichengeta yakasevhwa here nhamba iyi aiwa ina kusevhwa but vakaichengeta neprofile pic yemeseji pakava meseji yachona profile pic yemunhu wacho akatumira meseji zvakare vakabva vaitora zvakare okay vanayo kunze kwemeseji yakapinda mwana achitamba magames pane here mamwe messages anga aripo pamusoro kuratidza kuti vanhu ava vanotaura vese anoratidza kuti kana kuri kutaura vanotaura but ikapinda inodhilitwa ndiyo yega meseji yange ndiyo meseji yange iripo yakatopinda akabata yanga isimo but meseji yakapinda akatobata foni achivhurira mwana kuti amutsvagire magames mazuva ano tinoziva kuti mafoni anenge ane mapassword foni iyi yange isina password here yange isitori nepopo yakatosiyirwa mwana akatosiyirwa achitamba achitotamba but amina kuti akaenda kupi nekupi kuti achidzokera kwekwe achadzokera saka bamukuru wangu achidaka kuti mwana adzokere kumagamesaitambe kumagames dhuma nemeseji aunza nyaya ndibamukuru ari kuti tani ndiite sei mainini vane pamuviri vakazvitakura meseji ritotaura kuti vanhu ava vanotosheya vanoita zvese zvinoitwa nemunin'ina wavo semurume nemukadzi mati meseji yange yakanzi kudini yaitoratidza kuti nhasi tichakunda here kusangana tiite zviya inini ndiri kuzama kuigadzisa but yaitori direct message inotaura nyaya idzodzo munin'ina wemukoma ava ari kupi mudzimai uyu ariko kubhikita ikoko okay zvakaitika rini zvane 3 days zvaitika saka kuti mainini paukatora foni havana kutomboziva kuti meseji yapinda yakangoverenga meseji ndokutora sezvinodiwa ndofadhirita
Zimbabwe munoti kudini kone ichi Rachel Chauke apitira kamu studio ndo chatofana kutanga nacho mangwana chimbochi digestai chimbochi fungai chimbogarai nezvacho tobva chata chisimudzira kamangwana patichodzoka kapa chimuti na ora za 9 o'clock alaivo iwe Sabhuku tamba oga pa MB Transport arachipata chimuti ngaudze mufana wake because pamuviri apo anogona kuti pasire pemuning'ina wake ndinonzi Sabhuku tamba oga pa MB Transport atamba oga atenderereka dakaribe jesiti murume uyu vanhu vaizara mukati ende makore acho vake vasingadzoke KP na bosho chingosvika ina 1 ndini ndadaro ndinonzi Rasa Chigarira ari kupiko ndoverengere message verenga uko vakevi it's okay dzungu rine Caps United so kokungoti wiki rino matimu mahombe hanzi takaridzwa inini zvangu mudhimbare toonana kuground musi weSunday ndinonzi Joshua Mazadza mukomana wechidhindo nganganga paBorodale paWichdon dzungu rine Caps United so ine zvangu ndanyarara okay sanganai kuground musesandiko sanganai kuground mupedzerani na 4 o'clock isu National FM tinenge tikupai live mutambo wacho kune vese vasine kuenda kuground asi huya uzozvionera wega DNA test apo ngaudze mupfana wake ndinonzi proper Heathcliff pamajecha paNewman panoti DNA test kapa ndozvinotaura po pa Heathcliff pamajecha paNewman amarizatsi anobuda ema-DNA test kona iwe podumba pabhindura chianiko hanzi Caps tokurova ichete ndinonzi podumba ndiri pabhindura no problem zvakaitika kumashure zvinoratidza vakawanda sofa tisiri pamusoro tisine mbiri yekurova vanhu it's okay chine masofa panze icho ndinonzi maichamwa paVonabo clinic paGlendale baba Isabel izvi ndo chatanga nacho mangwana ndo chekutanga ichi paka hey mapindira papi Harare Mufakose Hopefully right Mufakose Hopefully Harare yes pane murume angasina kuroora murume angasina mukadzi asi aine vabereki vake amai vake vari kunzi kusiyana nababa vake tisingazivi nzira yekufa here kana kuti nenyaya yekusiyana chete murume uyu achibva azofa but murume anototanga achibhadhira polisi yake achibhadhira polisi kudaro achibva azofa nekufa kwake aitawo nenzira yake afa kudaro mbuya amai vamai vakanga varipo asi nyaya yekuronzi unobudisa mutumbi kwakati izvo mbuya handikwanise kubudisa mutumbi uyu ndiri ndega pasina baba vemunhu baba vemunhu achibva torwa zvikanzi mukomana yanga ari mukati mekumbotambira kuHopluku saka isusu tonoita sei kunoviga mutumbi tiriko ikoko panoti iwo pane akatifondera achiti uyai kuno kumutumbi tizoviga chikonzero ndikwa kune mabhururu ake mbuya vanoti ndanga ndakachengeta mari yangu yegomba inokwana kuti $200 kwavanga vataura ivo kwaive gomunhu uyu kusiri kuHopli kunova kumbudzi uko mutumbi uchibva takurwa nepolisi iya ichibva yasvika paipai yasvikapo vachisvikapo polisi vakanoti zviri kutaurika kubva kuvanhu vari kuda kuviga munhu kusanganisira nevanoshandira pamakuva mari dzinodiwa ipapo mari dzikanga dziramba mari yadiwa ipapo yanga isingakwani mari yanga ina mbuya yanga iri kune nzvimbo kunoigwa makuva asi mbuya yarapa mari yanga iripo apa yanga isingakwani baba nehanzvadzi yemunhu uyu vanoti ivo kwakazosvika vamwe vanhu vairatidza kuti varida kuvarwisa nokuti vanoratidza kuti mukomana uyu anenge aitamba zvigure saka pakazoita zvigure zvaida kuvarwisa vachivhotiza kofi ndichivharisiwo kumakuva ikoko 1 vatiza vachitya kurwa nezvigure 2 mari yekubhadhira guva haisi kukwana mutumbi wakabudiswa kumakuva kuma11 12 1 2 3 mutumbi uriko ndobva ndazofonerwawo ndobva ndasvika ipapo ndasvika patiri mukati mekutaura mukaenda paWhatsApp channel yedu muri yeZimbabwe muchaona Kofini pamwe chete nambuya nehama dzemunhu uyu vari mukati mekutaura ipapo asi zvakazoitika ndezvekuti ndiripo ipapo inini pakabva pangobudawo munhu muchinoda kuti tiripo tanyaya dzedu akati katibhona chichiri kuitika mukazoonawo pasvika vakomana kureva kuti hongu pane kuchema but paroratidza kuti paita nyaya apa ndobva adarikaonepo achibva ati zvandakuita inini ndarwadziwa nokuti mutumbi wabva na8 na 11 uri panapa ndakushingokupai hangu mari $100
mova mawedzera mova maviga mono so munhu uyu akazovigwa mushure memumwe munhu akazobuditsawo mari yake ndo pakazovigwa mutumbi wakazovigwa kuma past 5 okay before wavigwa uripo ipapo asi pairatidza kuti vanoti asi kunonzi ende munhu pakada kubuditsa mari pakatora nguva inokwana kuita 1 hour vamwe vachiti ipai uyu mari vamwe vachiti ipai uyu mari vamwe vachiti baba vacho vamwe vachiti ana sekuru ndi awa munhu akapedzisira akuda kutoenda nemari yake nokuda kusarungika kwanga kuripo confusion kuchibva kwatozofonwa nemunhu anga ari kuofisi yepamakuva achiti tanzwa kuti pane munhu ari kuti ada kuwedzera mari chirega kupa vanhu varipo ipapo nokuti mutumbi uyu pane nguva yekuti kana nguva yakwana auchaviki chiuyai kuno kuofisi ubhadharire vanhu vacho mari kuno nevakavainayo ende pakawedzerwa mari iyoyo still haina kukwana yaifanira kuita asi tinova tinewo pamakuva akazongoti nokuda kwezvavepo chivikai baba Isabel ngatidzokereika kunyaya iyi iri kubatanidzira Mufakose neHopley ichokwadi mati murume uyu angakura sei murume uyu anga ari kuma 42 years aigara kupi kumufakose nani angari ega aigara ega achibva arwara kutonga kwamwari achibva shaya ashaya kudaro hama dzakaziva kuti murume uyu ashaya yes mariro angari kupi mariro anga ari kumufakose kwani kwabereki vake ndokwaigara abereki vake iko kumufakose ndikuna mbuya vake amai vamai ndikuna baba mataura kuti kuHopley pane mashoko akabuda kuti kwanga kunani kuni kumwe kwaimbotambira chezvikanombotambira kune mashamwari dzake anditika zvikanzi saka tikaenda ikoko kune mabhuru ake vane zvavanogona kuti batsirawo vachiona kuti mwe vaita sei ashayika saka takunovigira kupi baba Isabel ndiani akati mutumbi usimuke kubva kumufakose uende kumabhururu vasati vapedza kuarenja nyaya yekuvigwa kwemurume uyu ipapo mukoma kebinda kuvabvunzi vari pamakuva vanotorodza kuti panga paine kusaurirana kuripo kukunzwisana kuti mutumbi wasumuka sei nokuti nende akatovabvunza ndichiti masumudza sei mutumbi kuuya kuno musati mawirirana musati mabhadhara gowa burial order yairatidza kuti munhu uyu anofanira kunovigirwa kupi yaitaura kwakataurwa nambuya pane kumwe kwakataurwa nambuya kuseri uku no burial order saka guva reikoko ranga risina kutengwa here hapana mari yanga kabviswa kana sendi okay kwakataurwa nagogo kusvikira pala iye yangoti iwo pasi ikati ngweni yakwana mutumbi uchibva wasimudzwa uchibva uenda kuHopley yes uko kwanga kune shamwari dzemushakabvu ichokwadi vachiti aiwa iwo vanogona kunoita kanzatu kubatanidza kuti pala kusvika yangosiya kofini pasi pakati memwe makuva haina guva rayo kana kuti guva rayo unonongedzerwa guva kana rabhataro ndobva yangosiyawo pasi ichibva yaenda vanhu vabva nerufu kuti vachidzokera vachaiti kwakuswera ipapo vachingotenderera vachiimba vanotengesa vatozotengesawo ipapo nokuti vanhu vari kunzwa nzara vakamirira kuti havasi kuziva kana nguva kuti dai kutsorina munhu akauya kuzobhadhara mari hatizivi chichaitika ikoko baba Isabel tinokwanisa here kubata veukama vemushakabvu timbonzwa kuti chii chakapa kuti vasimudze mutumbi ubve pamba vasina programu vasina kutaura even neshamwari dzemushakabvu kuti aiwa isusu ndisu tiri kubhadhara guva tatobhadhara guva hunzaika coffin hunzaika mutumbi nokuti burial iri kuna 12 o'clock ndo nguva yatapiwa nani nevanhu vanoshanda kumakuva kuno ipo panapa ndine nhamba dzemukoma wemufi regai tizame chinzwa kuti vanotiudza kuti kudii ndizvozvo ichokwadi zvokuti kana mukatarisa zvakadii kana kuti pavhidhiyo muchanzwa mbuya vachitaurawo kuti dambudziko ravo nderei kuzouya kuzongogara zvinyu kumakuva ameno Zimbabwe tibatsirei tinzwe munofunga kuti ichi chemuHarare chiri kubatanidzira Mufakose neHopley chii chakaitika panyaya yokuti mushakabvu azovigwa leta iyo mutumbi wasvika kakuma 10 bhokisi rakangogadzikwa pasina akaguva rokuti rivigweka mushakabvu tibateika pa 0713938538 kana kutumira WhatsApp kana text message icho chekumufakose neHopley havaifanirwa kakunoviga mutumbi kushamwari dzisiri hama dai dzaive shamwari chaidzo dzaimiramira kuviga shamwari yavo ndinonzi baba vakwini Matasva muyera humba kuHonde Valley takachibata chimuti neimwe nzira ndizvo zvemukoma kebe uyezve
kune zvinhu zvokuti munosumuka here musati maziva kuti muri kuenda kupi kwakamira sei? Ndizvozvo chinhu chokutanga kurongeka Felix. izvodzo shamwari dzacho dzepedyo, shamwari dzemushakabvu dzaifanira kuenda kumufakosi. Anditi ka vogara pasi, mafunga kunochengetera shamwari yedu kupi? Pane here mari yeguva? Kana iripo, aiwa chengetai. Isusu tiite sei? Tivhisa, hatisuda kuti shamwari yedu iende kumbudzi. Toda kuti shamwari yedu iende kupi? Kugreen Forest. Anditi? Toda shamwari yedu inovigirwa kubhangeti. Toda shamwari yedu inovigirwa kupi? Kuratidza rudo. Momisa hama dzemushakabvu, imi mopindira muchivapa zvikwanisiro zvacho. Momhanya ivo hama dzacho dzine senemu nehama dzepato dzomhanya nemapepa nemari kunotenga guva. Woti aiwa kaprogramu yedu yakamira yakadai. Nhasi ticharara tichiita sei? Tichichema mushakabvu. Mangwana todya breakfast. Kumatenti osimuka toenda kupi? Kumbudzi. Kunochengeta shamwari yenyu. Kuti mutumbu unobuda uchienda kunhu kusina kubhadhara musha. Kana ndimi baba Isabel. Handisi kuziva. Vateereri muri kuti kudini nenyaya yepamufakose nehople. Izvezvi mukoma KB ndakanditobata vanhu kuti titaure teseka. Handiti kunonzi izvo kana vanhu muchienda kushinge bafirwa. Kuseni munomuka muchienda kupi? Akusati kwaendwa. Kuguva. Akusati kwaendwa. Unoona kuti mushonga. Akusati kwatoendwa izvi. Pane chababa vekubatwa nerunyoka. Ichokwadi. Rukawo. Mushure mekunge vaita gumbo mumba gumbo panze nemurora. Ichokwadi. Pfapfaidzai tobva tapinda muchitoro nevasawira vedu veUnilong. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati kufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura zviri kuitika matima navose enyika ino. Paka Rusape. Ndambotaura yeRusape yemurume akamwa mushonga mushure mekuti akanorimira fodya kumba kwaTezvara achibva arambwa nemukadzi, fodya ichibva naTezvara, iye achibva arambwa achibva amwa mushonga unochengeteswa kuchengeta chibage mumatura, achibva apa ari mumochari. Izvozvi ndeimwe yezvimwe zvigaro zvekwaRusape pasareka nemutangane iyi chikonzero yakatanga nesoro. Pane murume akaroora mukadzi wake, pamusha apa pane stendi yakakura zvekuti batita sekuti panchorimwa, but mwanakomana akabva aroora mukadzi wake, ndobva arumurwa ndobva apiwa stendi yake, but akaipiwa iri mumusha baba vake. Kukonawo mbija nekundoti kana uchibuda muyadhi make anenge achitori muyadhi yababa vake, chikonzero ndiyo misha yakatarisana nekuti akambopiwa ni mwanangu garawo apa. Ona zviri kunetsa izvozvi murume uyu ane mwana wani, right? Aine mwana wani kudaro. Murume anoshandira munzvimbo yemuHarare, achishandira muHarare every week aienda kumusha kwaRusape. Ndokubva achinjwa basa, ndobva aendeswa kuBulawayo. Kubva kwaRusape Harare koBulawayo. KwaBulawayo ndokwaari izvezvi. Mukadzi ari kuponi, mukadzi ariko kwaRusape. Okay. Pa next door naTezvara. Paakapiwa paipai. Achigara aripo ipapo. Ndara. Murume ane 6 months. Ari kwaBulawayo. Asi akagara hake akusvika kuma4 years ari munhu anoshanda achienda achidzoka, but ari mukati meguta reHarare aienda pawiki rega rega kana kanojambira kunojambira 1 week ndobva aenda kumba. Aenda kumba uko iko zvinozvi baba vake vari kurwara. So baba vachirwara vari kuzvimba makumbo, vari kuzvimba dumbu, vanotora nguva yakareba vasina kuenda kuchimbuzi kurasa mvura kana kunozvibatsira. So murume uyu akasvika pakutora off achibva tena kuda kutobatisa baba vake iyo. Ada kubatsira baba akaudzwa nemwe munhu vari kuchipatara unzi ewe munoona here baba vako tikavatesta hapana chinobuda, hapana chiri kuonekwa, but isusu semadhoktors takadzidza tinotoziva kuti kuzvimba muviri zvinoreva zvakati, mukatarisa zvakati kuzvimba makumbo zvinoreva zvakati, but tikatesta munhu hapana chiri kubuda, but murwara tiri kumuona. Wadiwa mbotsvagawo chivanhu kana vakomana vemasiwo emweya mukufamba umo vari kuti kudini vanhu kawanda vaimbotaura so pakatava kubuda nyaya yekunzi vamwe vachiti runenge runyokawo kana kuti rukawo. Imbogara pasina baba vako kana vatsvagira saura wavo vavabvunzisise, kana kuti mudzimai wavo vavabvunzisise kuti baba vako havana here kubuda kwavakaita mumba vakanoshinda nemukadzi wemunhu kana mumwe munhu ari kunze asiri mukadzi wavo, right? Baba vairamba, but nyaya yakazoramba ichienderera kumberi. Mukomana anozodzoka zosiya baba vachirapwa kumwe kunhu achibvanzi aiwa baba vako runyoka, but mukomana akanonoka kutaura nyaya iyi nokuti pakatava kunzi runyoka iye akaziva wakati ndiri kuenda kunoshandira kure.
ndoita usiku pakwako chikwenzera mudzimai wangu ndiri kumusiya akateya asina kuteya baba akateya bakwaya anopinda mumunda make central locking system nyoroshwiri pindi foka chwemba kuti kerekedye akiya ndianota sei ndianokinura zvadaro baba vari kuramba kutaura baba vabvunzwa nemwenzira baba vari kuramba kutaura kusvikira azotaura kati chirega ndiende kumunhu akandibatsira ndonomubvunza kuti iwewe shamwari ndiwo akandibatsira kuti ndisiri nyoka pamunhu wangu saka baba vangu iko zvinozvi vari kurwara saka iwewe kana uchikwanisa kuisa runyoka haukoniwo zvakadi kurapa chi runyoka nyaya yake ngiri kureva kwababa chete kuti achifunga brand dzake kuti baba vake vatema nemukadzi wake hazviiti ndokubvanzi nemubatsiri baba vake vari kurwara marariro api chandinotaka kukudzai ndechekuti runyoka rwandikaisa pauri iwewe kana munhu andikatama nemukadzi wako anoita zvakati anoita zvakati anoita zvakati nezvakati urwere ihwohwo ndo hwandikaisa iwewe kwauri baba vako vari kurwara marwariro api saka baba ndizva vari kuita svikanzi kana une madzisa awiraka imbonogara pasi akati aiwa zvingaiterika mudzimai waungani ava ndibaba svikanzi toda kutanga kana motokari ichigadzirwa ichibhoira hatingomhanyi kubvisa injini tombotsvaga radiator feni yakanaka here thermostat yakamira sei kusvikira tazosvika kuinjini hombe usati yango kutanga takakunoku imbotanga nyaya iyoyo tsvagasahwira wababa vako kana muzukuru aende ataure navo mwana akasvika iye ndobva ati baba ataka kubvunza iye baba wakati ndoita ndifi hangu unganditaurira mashoko akadaro akatora tatowedzera baba kurwara kusvikira baba wazoi mwana sahwira baba vachibva taura vachiudza sahwira kuti ichokwadi ndakatamba nemuroora vataura masviko kuti ndakatamba nemuroora baba sahwira uyu asati aenda kunoudza mudzimai wababa ava asati audza mwana anova ndiye muridzi womukadzi akatamba nevatezvara ndobva ashedza mudzimai wemudzimai muroora kuti iwe wanga uchizvizivei kuti nemurume wako wakagadzirwa ndataura nevatezvara vako iwewo wakagadzirwa vatezvara vako vari kuti vakatamba newe muroora achibva ati kana zviri zvechokwadi nokuti vakandibata vakakubata unewo wakaudza here ndakaona kuti hakuna munhu angambozvifungira ende vanhu angazvibvuma uyezve pakurarama kwangu ndichararama sei ndiri munzvimbo kunyara ndokabata pandiri une nguva yakaita sei ndatosvika 2 months ndabatwa natezvara vakakubatira anga ndikekutanga kechi2 vakapinda mumba pacho ndakaramba ndikati ndinochema vachibva buda panze asi izvo zvinogara vachiongondivimbisa vasati vakurwara saka kana vachirwara muchiti ndizvo saka indoita sei saka ndikanzuki ndinovatarisa murume achienda kuna tezvara achidi chokwadi muroora wenyu abvuma kuti makaita sei makamubata zvikanzizvo torai vana tete mugare pasi taure nyaya pachinosvika mumba kunotsvaka muroora kaniketi muroora hachaoneki atiza murume apinda bhisi baba vari kurwara ari kutsvaga mukadzi haasi kuwanika abvunza mukadzi kumbe kuvabereki vake kumbe kuvakadzi vabereki vake zvakare haasi kuwanikwa vana tezvara vabvunza murume uyu ichokwadi here kuti iwewe wakagadzira mukadzi ende baba vako kurwara kwavari kuita inyaya yekuti baba vako vakatamba nemukadzi wako zvikanzi hongu takagadzira mukadzi zvikanzi une mhosva waigadzirire mwana wedu vatezvara zvakare makatamba nemwana akauya kuzoroora uku mwana wenyu imimi zvakare makaroora nechivande mese tine zvatiri kuda apa tezvara kutongo vachirwara uya manje ari kunzi ndakaisa runyoka uya akuramba achiti inini nyaya nyoka naita zvokuungana kudaro ini handizvisiyi basa rangu ndiri kurapa ini mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa tiri masiyaiti tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa tiri masiyaiti tiri matikitifa pakufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa tiri masiyaiti tiri matikitifa po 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 rikiti papa baba vari panovo izvozvi baba vachiri kurwara baba vari kurwara izvezvi iye hainetsi nekuti vanhu vanoziva baba vari kurwara ine mukwasha ine muroora akatiza murume achienda kubhrawaya muroora asizivikana kuti ari kupi achizivikana kuti ari kupi foni yemuroora hapana chiri kuita kunyange vabereki vacho vakafona vari kuti nesu hatisi kuwana mwana wedu 1 tinoda mwana wedu kana tamuona wakaisa runyoka kumwana wedu
imoswa imoswa vatezvara vakashina nemurora akashina nemurora kureva kuti akaroorwa nemunhu 1 but mukadzi wevanhu vaviri kumusha mumwe chete. mashoko akataurwa nemurora ekuti vatezvara vakandibata ndechokwadi here kuti anga achida kuedza kunzvenga ndofunga kuda kunzvenga sei akazotiza ende paakabatwa neatezvara akadii kutaurira pinda bandiri kunyara ende vakazodzoka kechitiwa chida kundibatira mumba ndifana ndochema ndo pavakabuda vakabatwa here kana kuti vaishimhanya aunza nyaya pachimuti ndiani mukoma wababa vari kurwara kwanzi tangotarisa murwere chirwere takuchiziva but zvekuita hapachisina ndabva ndapiwa nhamba dzemwanakomana kuti ndaura nemwanakomana mwanakomana achiti afa handizvizive chandinoda chiri kutsvaga mwana wevanhu ndinomusiya kumba kwavo zvichaisiya kumashure. mataura kuti muri iyi mukomana uyu nemudzimai vane mwana 1 mwana ari kupi mwana akasiyiwa mwanai mwanakomana akula sei anga kutoenda kuchikoro grade 1 achiri mudiki mati mukwasha uyu mukomana angaita nguva yakareba sei ari kwabulawayo kubulawayo ane 6 months but achiuya dzaashandira kubulawayo nde 6 autore kuma 3 years achishandira kambani yari kushandira akashandira muharare ndokubva zvichinja kuiswa kubulawayo but akushandira kubulawayo ane 6 months achishandira kubulawayo asi akamboita mwedzi anouya ende hana mwedzi wakadarika asina kuuya. okay rega katizonzwa kuti vadiwa vateereri manyama vanoti kudini heyi manzwa nyaya yatsudzurwa nabhozhongora handiti ka komurora akatizeiko hapo saka varume mutemo here kuti kana makunoshandira kure munosiya makiya kikikikiki itai happy birthday kuna Patrick Njonda Power asvitsa 2 years nhasi muti turu songu sabhuku ndinonzi amake nosa padhankwesi paka mapisa zvekumapisa chiri kuti kudini papa inzwai nyaya dziri pana pazimbabwe ngatibatsiranei mukurarama tiri vanhu vanogara pamwe chete tichionesana. Pane amai vakaroorwa ndokubva vaita vana vavo murume wavo achibva afa. Murume wavo mafiro akaita akafira kumunda. Munhu aichaka mombe ndiye akaona vakadona vachiratidza kuti vangone chigubhu chavo chemvura chigubhu chavo chemahewu zviya zvekuti vane mombe dzavo vakazooneka vakadona. Munhu akamhanya baba vakatorwa vakaendeswa kumochari vakaenda postmortem pakabuda nyaya yekunzi vangaona chirwere chemwoyo ndo yakabuda. Amai ava vachibva vasara vega vaigara nevazukuru vana vevanakomana but vanasikana vavo vakaroorwa munzvimbo dzavo vari vanasikana kuda kuita ivo 3 vanakomana 2 vakomana ava vative nemisha yavo but mbuya ava kubva mazuva akashayika baba vepamba apa vakabva vapiwa vana nevanakomana vavo vari vanakomana 2 ava vakabva vaindisa vanakomana vavo 2 zvakare umwe ane 12 years naane 9 years ndo vanogara nambuya pamba pavo. Daniel Shiwiri Benifo wakachwemba communication zvakazoitika ndezvekuti inzwai mhuri yeZimbabwe vanakomana ava vane vamwe vana vavainavo. Mbuya ava vaiti vakarwara mukanzwa kuti vaita serious vanhu vafonirwa vanakomana vanasikana kunzi dai mauya mazama kuita plani mai vaindiswe kuchipatara marwariro ava kuita haachaiti. Vachingogara pasi kungosvika uku pavari vanakomana vanonzwa kuti kumba kwavo kune mwana afa kuchingofiwa chete mai vanomuka vanopora. Saka vanakomana vavaripo 2 ava mai vakarwara kaviri but pavaingoenda chete aingotanga kusvika chete kuda kunozama kunobatsira mai kumba kwake aifonirwa kunzi mwana adona mwana obva afa. So vanakomana vari 2 vese vanakomana vakavaita sei vana vavo vakafirwa nevana vese. Iko zvino zvakazotanga ndezvekuti amai vakabva varwara kudaro vakomana vakuita senge kuti vakutya kuti mai vakarwara vaisvika kuenda. Mwanasikana akaroorwa achibva aenda kunoona mai vake achinosvika kuna mai vake mai vanokuita serious yai vakangokwara kasvika zvokumuka kuti ndakunzwa zviri nani mwana uyu vatira mwana vakutinda kunzwa zviri nani mwana ndiye akatanga kurwadziwa nemusoro aenda kunoona mai hati pakiriniki padhuze ndokuenda pakiriniki kiriniki yesu kanzi munhu atori serious uyu ngaendeswe kuchipatara chihombe achinosvika kuchipatara chihombe mwana achivaita sei achibva afa. Toita sei mwana afa vanhu vakutotumirwa nemukwasha akutozivisa unzi mudzimai wako wakanga aenda kunoona mai vake ndiye azofa akafa asati adzokera kumba.
mutumbi watakurwa ngauyendeswe nokuti mwana akaroorwa anovigwa kumba kwake. Chikonzero chivanhu chinoti achorimai kumba kwake, anofanira kunovigwa kupi? Kumba kwake. Vanhu vaendesa mutumbi watakurwa wasvika, hama dzekumwanakadzi dziriko, hama dzemukwasha dziripo, mutumbi waiswa mumba. Munozviziva kuti kumusha kana mutumbi wechika unoiswa mumba, waiswa mumba mutumbi, vanhu vechikuru vanenge vachiimba varimo imomo. Mangwana kuseni vari kunotarisa pamusoro pekofini, vari kuona pakaisirwa pupu pamusoro pekofini. Ndiani veukama vese kusanganisira hama dzemwana ashaika nevakuwasha vakati ngatimbofambai. Zvikanzi tinofamba sei? Iko zvinozvi mutumbi utori panapa uyu. Tikarara tisina kuga mutumbi nhasi zvinoita here? Pachibva pakandirana mashoko zvekuti mutumbi wakatakurwa zvakare uchibva wadzorerwa kupi? Kumochari. Wadzorerwa kumochari nokuti vanga vasati vataraguva. Mutumbi wakazoita 2 days uri kumochari. Hama dzemukadzi dzichivedzera kuti mwana wedu tiri kuona sekuti akaurawa, saka ngatifambe. Hama dzemukadzi dzaitori kumberi, but munhu akazotsvaka dzaiko hama dzemurume ndiaitungamidzwa kuti aite zvakaona chikonze paida mari pese ndokutsvaga mubatsiri nokuunganidza zvinhu zvese. Vachibva vanzi nemubatsiri tokumbira kuti munotora mutumbi mobva mauya nawo. Pamuchauya nawo pane zvatoda kuita, but pane zvachada kuita muchazoona chokwadi chichabuda pamusoro peutumbi uyu. But zvandiri kuita panapa toda kuita zvekudzorera kuti muone mega zviri kuitika. Asi chonada kukuvimbisai ndechekuti hapana mutorwa akakanganisa mwana uyu. Ropa ringatadza kufanana asi zvakaitwa muukama. Vanhu havana kunzwisisa shoko rokuti ropa ringatadza kusiyana, nokuti amai vangu inini iye hama yangu, but ropa rangu neramai vangu rinogona kusiyana nekuti haisi hama yangu. Pakataurwa mashoko zvikanzi itai zvese zvamunogona, tarwadziwa nenyaya yemwana uyu. Vakunovigwa kuchibva kwaitwa zvakaitwa, kubva kwaitwa zvakaitwa, kubva kwaitwa zvakaitwa. Vanhu vachibva vanoviga mangwana makuseni, amai vake mwanasikana uyu vachibva dona. Ipapo chii chakuitika? Amai achibva takurwa, amai achiendeswa kuchipatara. Vaendeswa kuchipatara, vanhu pakatakurwa vaendeswa kuchipatara, mwana akatosarira machida sei? Vachiviga, vachibva vaviga kudaro. Vamwe veukama vakati handi tinoita sei? So mai ava vakafa vari munhu aitaura, vachiti ndiri kubayiwa, but zvandiri kuona panapa ndiri kuona mwana wangu ari kundirova, but haasi kusvika pandiri. Ndiri kuona maoko ake ari kuzama kundirova, but haasi kusvika pandiri. So vachitaura kusvika munhu ndiye Sarai vafa kudaro. Hama dzamai ava dzinova ndo dzakatanga kutaura mashoko ekuti tsvakai mubatsiri, plus kana pane zvinogona kuitika ngazviitwe. Vachibva kutotanga kutaura kuti kwanzizvo matsvagiri mubatsiri, onekana muri kutsvaga mubatsiri. Ikozvo zvikanzi nemubatsiri, inini zvandaita panapa ndaita zvinhu zvokuti muone zvinhu zvakaitika pakufa kwemwanasikana. So veukama vega papa vatanga kurwisana kubva kuvakuwasha kusvika ukama. Veukama vacho zvakare vamwe vaishevedzera kuti kana variwo vakakonzesa rufu rwemwana ngafi, vamwe vachishevedzera kuti atiite izvozvo. So pakazopedzisira paita zvekushedzwa mapurisa pamusoro pekuti vanhu vamwe vasiri veukama vanga vakutya kuuya pakaungana vanhu, nekuti pese pavangogara chete yaive noise yanga iripo. Pakatozosvika makunze munhu wacho akanga ashedzwa kuti abatsirwe akazotozwa kutotiza ipapo mushure mekutoti angada kutorwiswa funyire chii nevanhu vachinzi vakonzesa. Kanzi aiwa inini zviye zvekuti amai vakazoita sei handizivi, but ini chandakaita chete ndechekuti zvamakandidana kuti nditaure pamusoro pekuti chii chakaitika pamwana ndo zvandakaita. Nanhasi handisati ndatoziva kutoti zvandakaita ndo zvakonzeresa here mai ava, but ndakaita zvinoita kuti chii muone zvakaitika pamwana. Saka amai avo zvakare vatori mumochari avigwa. Akavigwa chii? Mwanasikana akavigirwa kumba kwemurume wake, akavigirwa kumba kwemurume wake, but akamutanga uya pamba achibva adzorirwa zvakare mushure mekuti paitika chiratidzo chokuti mumba mune kofini makarara vanhu, muri kuonekwa pamusoro pekofini paine kachimbuzi karipo chotiratidza kuti uyu munhu uyu. Baba Isabel, painzi amai vari kurwara, vanakomana vakasvika kunoona amai kumba kwevanakomana kwaitika rufu. Vanhu havana kuzoonera kuti pane zviri kuitika. Vanhu vaingotera semakungo chinoitika vanhu ngoba kebhindi chekuti vanhu vanosvika pakutanga kutaura kuti
ngatange zvakati nokuti vanenge vatogara vaine fear ende panozoitika zvinhu zvekupedzisira zvinooneka zvika mumafamily zimwe munenge matogara kuine vamwe vanotoziva kunyange pasati paitika chinhu kuti nengi mufamily medu hana kunaka but vanhu vanenge vachisvika ndochitanga sei ende mutemo wenyika yedu unotaura kuti izvo ukangoenda mauchu kungosvika uchiti zvakati mukati wacho hazviita nomusiya panzi aunza nyaya pachimuti ndiani kubvaka kumapisa mukuasha muridzi wemukadzi hanzi kudini aiwa zviri kuitika muridzi rwandakaroora inini hachazvizivi nanhasi pane mhungi mishonga pane kurwisana vamwe vanoti ndindire dambudziko ivo vamwe vachipanana dambudziko vega saka ini ndiri kubva mukuchema nanhasi hatisati apedza kuchema but nyaya dzacho zviri kuwanda tofanira kuita sei mukuasha akashayikirwa anga ane mhuri yakura sei anga nevana 2 vana 2 vatosara vakura sei vana kuzvinozvo vese vari pasi pegrade 7 ya zvakaoma Zimbabwe muri kunzwa chiri kubvaka kumati imati south mapisa takambeke tiriko tanga tiriko ndokwakatirwa kama celebrations independence zimwe 46 hai ya zvakaoma saka kuti amai ava ndo vaikonzera kurwara kwemwanasikana akazofa uyu pamwe chete nekufa kwevazukuru pakutaurwa pazuka hapana chakazobuda chikonzero mubatsiri akatozopesera pakutobudawo achiti kana magadzikana makuda kuti tozotaura tichionesana kuti zvakabva papi nekuenda papi pane zvamakandituma ansa yangu ndeipi zvekuita zvakaita mai ava ndo ansa yangu here kana kuti kune zvimwe zvichaya kumashure vabva vaparadzana apo mukuasha ari pakati amai vamai vemukadzi vafa mukadzi wake afa ya pakaipa munex ari kumasvingo hanzi kekiki kuseka kwepawhatsapp zvimbwanana zvakaramba nyama yemurora zvikati toda yako ndosaka vakadyiwa gogo avo ndinonzi munex ndiri kumasvingo kuri seko kumasvingo nhasi Zimbabwe titendereka timbokwaniseka kutengesa kuitira kuti tikwaniseka kubhadhara marensi tinavo kavasawira vedu veDMR Earth Moving Training Specialist ichikumbuka kuti makomedi wanako kanyumbo kamwe kanopapa Isabel vamatata ari kupiko DT bayo mudimba vanomuziva zvake kukomana kana mukamudana akasvika pazuva anopedza manje achabura zvitsva anonokika tinomuziva anouya makangorivara pe manje saka garai makagadzirira zuraika chementenesi tobva tangotsvaga 1 kaBob Marley tongoti turudwe kuitira isusu marasta ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino ndinozva kuti chimuti munenge makabata mhuri yeZimbabwe mukoma KB dhuma nezuro dhuma naboss Jermaine vanoshedzera kuti boss Jermaine vakabata chimuti vanobata mota vanobata basa zvisingaite kwanzi inonzi kaje motazi rubatika AK mambo seke vakabata chimuti vari vanonzi paeast level vakabata chimuti kwanzi ndinenge ndiripo ndakachibata zvangu asi kwanzi izvo ndichange ndakachibatawo zvangu kunyangwe ndiripo ndiri kubasa bata chimuti ndinenge sei ndiye ndakatibata ipapo wamukaseko iti muzimba gumete wekwabulawaye chimuti wakabata kuti dzve paka ndapinda zvangu pashamva mhuri yeZimbabwe pane nyaya yemurume akaroora mukadzi wake aroora mukadzi wake iko zvinozova nevana 3 first born musikana second born mukomana third born mukomana right but vanavo vane kurumurwa kwavakaita kwekuti vakasiyana nema 4 years 5 years musikana wekutanga ane 23 years mukomana number 2 ane 19 years mukomana number 3 ane 15 years so amai ava vari kugara pamurume wavo vagari vemunzvimbo yemushamva vari munzvimbo yemushamva kudaro mune mumwe murume wemushamva zvakare imomo ane mwana wake ane baba vake vakamboita businessman imomo saka mwana uyu akatororawo atori nemukadzi wake kureva kuti misha muviri ine varume vane madzimai avo amai vandotwara ava vandataura kuti vane vana 3 ava vakaenda kumaintenance vachinoripotera mumwe murume kuti haasi kusuda kuchengeta mwana wake andimaona iko zvinozvi mwana uyu apa 19 years maintenance inogumira pa 18 years kureva kuti after 18 years over 18 years haachabhadharirwa maintenance but murume uyu akabhadhara maintenance kubva pa15 years 16 17 18 ndo pakabhadhara kumashure uku aiti zvinhu zvakandiomera kusvika azoiswa mukona nemukadzi uyu but munhu ari kubudisa mukona mukadzi wemunhu
and vese vana vari 3 ari kuti iye ndeve murume. Aiwa, number 2. Kumba kwari kugara ka? Vese vana vari 3 pari kugara nemurume wake. Ari kuti vana ndevako. Vana ndevako pamba apa. Asinerwe seri. Ari kutora maintenance kuno umwe murume atori nemhuri yake nemukadzi wake. Pamwana wechinumber 2. Mwana wechinumber 2. Ave ne 19 years iko zvino. Murume akataka kurwa maintenance. Ari pachi kubva pa 15 years kusvika nhasi apa 19 years. Pa 19 years yacho zvakare ari kunzi ziva kuti une mhosva. Ini ndiri mukadzi wemunhu. Ndini ndichazokuudza kuti chimira kubhadhara chi maintenance. Apa ndiri kuzama kuti iwewe pa 19 years bhadhara nemhaka yei wakazotenga kubhadhara maintenance pa 15 years. Kumashure kwese uku mwana wako aichengetwa nani? Avaiwe. So nyaya yedaro mukoma KB nyaya yange ishingotenderera vanhu vari kuiziva but murume wopamba apa haasi kuita sei, haasi kuiziva. Right, mukoma KB nemhuri yeZimbabwe tiri pashow pasvisva vana vemurume ari kubhadhara maintenance nevana vamai vari kubhadharisa murume wemaintenance vanga vari parod show. Alright, vasangana ipapo pane kunetsana kwakaita umwe mwana wekuna baba vari kubhadhara maintenance nekuna vamwe baba vari kubhadhara maintenance vachibva vanetsana kudaro mukomana akauya kuzobata ndiye number 2 achibata nyaya yemunin'ina wake ari kunetsana nemumwe kuti no musadaro kwamuda kurovera munin'ina wangu ani 19 years wewe ndiye ari kurwira munin'ina wake zvikanzoda kuti jairira iwewe unozivera kuti mari yedu uchikoro dzimwe dzedu iri kutoshota ichinzozobhadhara iwewe uchibhadharirwa maintenance. Ini ndobhadharirwa maintenance nani ndira baba vangu. So nyaya ikazobudiswa vana vakurwisana tiri pashow paya. Zimbabwe vanga vari pasvisva vana vekurwisana kubus stop. Ndo pane nyaya yachona. Zvikanzi nyaya yachona amai vari kubhadharisa munhu maintenance ndokudzwa kuti vana vari kuita noise uko vachinosvika panzvimbo vari kuona mwana wemurume wavari kubhadharisa maintenance nemwana wavo ndovari pakati pokurwisana ndokutora mwana wavo ndokubuda pashow vachibva vaenda. Ndokusara nyaya yakuchinjanwa vana vakutukana nyaya ichibva yabuda baba vachibva vafonerwa kunzi muri kuzviziva here kuti imimi baba vemwana ari kubhadharirwa maintenance nemumwe munhu vakazoudzwa nyaya iyi nevana vemurume ari kubhadhariswa maintenance kuti mundara imimi munozviziva here kuti baba vedu ari kubhadharira maintenance yemwana uyu. Baba vakati mwana wangu inini ari kubhadharirwa maintenance nemumwe murume. So wandanga ndichida kubata ndokuti ndakapedzesera vakutsvaga kansela kuti vaende pana kansela but kansela anga aripo. Kansela ndiri kuzviziva kuti pashow maisimbisa muchiita zvese baba vakazosvikawo kwamuri nokuti vaikutsvakai pana vanhu vakawanda vachiti ndinoda kutobudisa nyaya yangu ichiri panapa but mukadzi angatiza pashow nemwana wainetsana nemumwe vachibva vaenda. Asi zvechokwadi nyaya yekuti kuribhadharwa maintenance ndakazopiwa nhamba dzemurume anove ndiri kubhadhara maintenance ndobva ndataura naye. Murume akati ini ndiri kubhadhara maintenance but ndakabhadhara maintenance kubva mugore kubva ari mwana ane 15 years kusvikira kwezvinozvo apa 19 years. Saka ndanga ndichitini kana ane 19 years mutemo unoramba unoti mwana anobhadharwa maintenance kusvika pa 18 years but kuenda kumberi uku ndakunzi ndibhadhare ndada kuenderera mberi naye achibva ramba kuenda kumberi ndada kutaura namai vachiona namba dzachona nadzo mai vacho vachibva ndidzimira foni. So murume uyu ari kubvuma kuti akaita gumbombakumbo panze nemudzimai wemunhu. Sokuudza kuti mukadzi kuti mwana uyu ndowako ari kubvuma kana akatobhadhara mukoma KB imwe yachona zvinoreva kuti aita sei akabvuma but ari kuti ndakushungurudzwa mendini ndinogumira baba ende ari kutaura nyaya yekuti kana ndichibhadhara hangu kuti ndakaita mwana nemukadzi wemunhu zviri nani ndibhadhare pakuti inini ndichaunzi bhadhara maintenance kusvika ndakunzi zvakwana. Nokuti kumashure wangu usingabhadhari waichengeterwa mwana nani. Saka baba ava vane mudzimai uyu ari kubhadharisa maintenance mwemurume vakuiziva nyaya ndiwo kutsvaka ndovanga kutsvaka kansela ava yapakaipa. 11:45 ndo pafika nthawi pali manje parizvo munyaradze mukhupe pa Honde Valley anzi KB takachibata chimuti kuti dzvi Rasta Sheri Diki representing DRC zviri kufamba here hanzi mudzimai wekushamba uyo igora ndati igora kumusha kwavo. Hai tinasha Mugabe ngapindire tione kuti vamwe vana 2 avo
ndevake here murume uyo. Ndinonzi Paul Kanjuti Tete vaangel mukwasha uko matirira paBorodale. Ndishedzereiwo kaangel Kanjuti katatu. Angel Kanjuti, Angel Kanjuti, Angel Kanjuti. Po rikiti vo 0713938538 kana 0789600748 pachegutu ndinacho ka chipane rimwe plus chomwe driver wetractor akatengera mukadzi wemunhu tenet akatakura. matiche pachegutu chakamira sei? Driver plus driver wetractor akatengera umwe mukadzi umwe murume akazvitakura tenet. pane zvakazobatwa. mubva matsvaga ka ichi kunonzi kunyamajura kanyemba ndiri kuno kwaMutare ndizvo ka Nyamajura Mutare. kansera akatorerwa mukadzi nebest friend yake. chitsvage ichi chiri kunyamajura kutorera mukadzi wavakuru. so kutakura mukadzi wahonorable kansera kutora mukadzi wakansela wake apo ndi best friend. Pakaipa chepashamba icho ma1 chemaintenance Gaya Mupakamiso. Gaya Mupakamiso iniseke Jakata Mushaya Hama village. Pakaipa uri kuchifira musaga une mboswa saka makwanisire kutaura nemuridzi wemwana uyu. Ndichataura naye ndatoona izvo zvipana pati titotaura kapaka ndatoona misiko yake ikuratidza kutoti kune zvakawanda zviripo. KB naBosho vamwe vakadzi ndana bamukuru ndasimudza maoko. Mumwe muimbi akati vamwe vakadzi mashoja changosara kaipfuti imboridza kakaeka festival yake kuti secret number ndomutsa timu mashasha kubva kuna Addington Pwanya kusvika kuna Joao Abel Muronya prominent mandombo hita Nyakaringa baba Ropa kwa Murewa Murenje village. Tabatwa panapa kwanzi ndinonzi baba Nyasha but ari murandakadzi wamuziva KB. Baba Nyasha Baguette. Tuma naipa 334 affirmative way Willowville Harare Zimbabwe. Chepangu pashamba mabviravira ndinonzi Wilson Govani kushamba panonzi pachi Mount Dore mine ndizvo ndagona Mount Dore mine. Okay, asi ndi Wilson Govani kushamba. Ndichavezvo kama kumwana mkoma KB nenyaya yekuchegutu kukadoma kune vanhu vari pane imwe nzvimbo kuma villages but padhuze kune mamaini ariko makilometers kuenda mamaini but zvakuitika ndezvekuti vanhu vari kuti vakaenda kunotora matombo kumamaini pamusha wega pane chiguruguru zvigayo zvogaya matombo amucharariki vana vachaverengi vari kugaya zviguruguru matombo aya kudzimba kuma villages kune vanhu vakukombolera kuti taunda kugara mumaini but tigere mudzimba dzedu tichave nacho zvakare mangwana. Vakaendere kunoripota kuvakuru venharaunda kuti vabatsirwe panyaya iyi. Ndo zvimwe zvavari kutsvaka kuti kana vachinge vauya pamhepo vapiwe nzira dzekuti vakaenda apa voziva kuti handisi wrong ndaenda nechokwadi. Ndizokupai zvakare kusendi Alberts yomukomana akashayikwa mumvura mapurisa vayo vatsvaga zvekuti harakuni kuitika vakutomirira vakomana maseed drivers kuti vapinde mumvura mukutsvaga vanhu. Dzakawandisa nyaya dziri kumukoma KB. Muprofita izvezvizvi akazvimba kwakavanzika mushure mekutora mukadzi wemunhu ari mukadzi wumwe muprofita watora maprofita akatorera navakadzi. Saka uyu wokuzvimba kwakawanzika akarohwa here. Amene kuti chii zvese zviriko. Baba Isabel pfapfaidzai. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mandiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura. Paka chipinge chakuchipinge chiri kuti tani inyika hombedzi. Yes, inyika hombedzi. Asi vafanana nabachisendera guys. Aiwa chipinge iri kutorerwa chimuti negokwe mazivani. Chipinge yakambopisa. Usadherere hurungwe. Izvezvizvi pastor vachipedza kuparidza parufu yakabuda nyoka mubama kamune chituda baba akachapa maspika kuurungwe tinofanira kuita road show paurungwe urungwe iyi mukoma wangu inonzi urungwe magunje chifidendera sabhuku nzira dzepasva. Okay, chimborova cheuko chepa chipinge muri yeZimbabwe mire ndikudzei kune nyaya yakaitika yaamai vakadonha vachibva kumvura. Vadonha vachibva kumvura mwana kuseni kwacho angatobva kutaura namai vake achiti mama zvikuru zvakuvhurozve toita sei zvimwe zvinyetimira pabhasi
aiwa munoziva mama ndikuitira zvese zvikanzi mwanangu mwana fana kuna chikora nezvakakwana mauniform chiwa toti zvese vachitaura nemwana manheru mwana anga kutofonera kunzi mai vako vadona mai havachatakuri mai vachinosvitswa kuchipatara mai vapere madhokita zari kushedzera kuti hapachisina munhu afa mwana anouya kuti kugadzirisa mapepazi kuti zvaite chituro chite sei kuudza hama dzamai vake anotora nhama dzamai vake anoti mutumbi uchibva kuchipatara kumochari vana sekuru ndine zvandoda kunzwa sarai muchigadzirisa mapepazi sezvo muri mana mapepazi masene makafanana mutumbi uchienda kumba but pane patinoda kusvika tinosangana kumba mwana aniko akaenda ariko ikoko anabada sekuru vanoenda nemutumbi vanosvika pamba rufu rwakuenderera mberi vanotaura nemuzukuru urikope zvikanzi ndiri kuuya muzukuru anoti bvunza iye kuti vana sekuru sabhuku vasvika here nevamwe vakuru vemuchimbo zvikanzi vasvika zvikanzi unganai nevakuru varipo ipapo ndiri kukumbira kuti muise foni palaudi ndine mashoko andoda kutaura but hamuvigirisa ndasvika ndiri kusvika ikoko Daniel Shiwiri Pinifo wakachwemba Kimini Kiasha rapopopo hey mwana anotaura achiti sekuru ndira kuti mutauri foni yangu ndidavirike vana sabhuku vachinzwa itai kuti mupe sabhuku vabate foni yangu but sabhuku ashoko asi yenyu moga ndiri kukumbira foni muise palaudi kusanganisana nevanhu vari padhuze sabhuku vanoti vanhu unganai pano mwana wamai vashaika ndiye afona ati ane mashoko aari kutaura kuti vanhu vese varipo panapa mukwanise kunzwa mashoko aari kutaura anotaura mashoko achiti ndiri kuuya kuti ndicheme mai vangu vavigwe ndakatarisa ndinofanira kuonekana nawo ndichitaura mashoko kana mhepo ichinzwa ichanzwa mashoko andiri kutaura asi shoko randauya naro nderekuti rufu mutongo waMwari vakawanda kubva kwamadzisekuru vedu kwakatengera marudzi edu vakatofa vakaenda asi kana uri mutongo waMwari ndiri kuti mai vangu kana vafa nenzira yaMwari zvakarongeka asi kana paine anoziva kuti ane chokuita chakonzera rufu rwamai vangu ngabve parufu ipapo ndisati ndasvika ndisati ndalenda apo mwana anga ari kupi ane kwaangari anotaura kwaangari but ikoko kuchipinge vanoziva mwana uyu aishandira muguta reHarare okay vanhu vaifungidzira kuti sezvo ati homwe yangu nerufu inenge iri pasasi vanofunga kuti akadzokera kwaaishandira kuHarare kunotsvaga kune vamwe kumabhosi ekubasa nemafriends ake kuti vamubatsirewo panyaya yerufu kuti asimudze rufu vakawanda ndizvo vakafungira zvikanzi kana aripo akonzeresa rufu rwamai vangu ngaabve ipapo kunyange ndisingamuzivi asi zvichabuda chete nokuti akataura mashoko ekuti vanoenda vese vanoperekedzana vese naamai vangu ndobva vanhu vakanga vari parufu apa tine vanhu vanofudza mombe tine vanhu vane mashopu tine vanhu vane vana vadiki kumba vamwe vanenge vachiti tikasvika parufu tikabata maoko tombodzokera vamwe vatori nevarwere kumba vanoda kupepwa but vanenge vachiti vakasvika parufu vakaonekera vakabata maoko vanobva vadzokera nokuti vamakisa kuti parufu wasvika asi nokuda kwezviri kumba vadzokera zvavo mukoma KB vanga vane varwere rakave dambudziko rekuti vaitofonera vamwe vanhu kuti enda kumba kwangu vane mombe dzakaswera mudanga why vaitya kuti angobuda angosimuka parufu ari kunzi shoko riya ane chekuita nerufu zvakasina kumira musha vanhu vakabika mwanasikana vanhu vakaita bodving ndiye akatoshevedzera kuti itai bodving ndaapadhuze kuitira nguva ngavavigise nguva inovigwa vamwe mwanakomana paka abva asvika kudaro hei achingosvika akasvika nemunhu waakasvika naye vanoti munhu waakasvika naye anga akapfeka hembe inoratidza kuti ihembe hombe kwaari akaita senge akavhara kumaziso pane vamwe vanoita sekunonzi vane madhuku anovhara kumaziso anosiya kumaziso mbijana vamwe vaiti kuti uzive kuti murume kana kuti mukadzi zvaitonetsa kuziva chikonzero vanhu vaisaziva kuti maitiro akaita ndeapi ndobva asvika ipapo vachingosvika ipapo nguva yekutoti ivo ndo vakuenda kunoona pane coffin pane amai vakangoteka kuchema vari mukati mevanhu vachinosvika vachinodonhera pasaidi pecoffin ndobva vadonha ipapo vadonha ipapo sabhuku achibva ati isusu pana parichazivi tine mashoko atambogamuchira pakutanga ekuti
kwanza akangodai akadai so atichazivi kuti ndo zviri kuitika here vanhu vachibva vati aiwa uyu kana achirwara urwere hwake wamubata hama dzikabvunzwa kunzi kwavanogara vakambozviita here usanganisa murume wavo zvikanzi haisati zvikanzi torai munhu muite sei muenda kuchipatara munhu anga kutobuda furo kutakura munhu uchienda kuchipatara achinosvika kuchipatara zvikanzi ashaika shoko parakasvika rikushaika amai ava vane vana vatatu ava vanhu vatori nedzimba dzavo two vakomana ne1 musikana but vakaroorwa muvhileji nevamwe vari padhuze remavhileji iroro zvokuti pamarufu vanofambidzana vana vaive shoko rakazodzoka kubva kuchipatara chenzizo vanhu vakutopedza kuviga zvikanziso tine urombo mai vai vadonha panapa vai vashaika vana vai ndokutanga hondo zvikanzizwa pane mashoko ataurwa ekunzi izvo munhu anoziva chokuita parufu saka ndofunga amai vedu vari kufungidzirwa kunzi ndo vakakonzeresa rufu rwepanapa saka vafa saka mwana wepanapa uyoyo ane chikonzereso mwana wacho vatanga kurohwa ari mwanasikana atanga kurohwa munhu waanga nayo achibva ati ndine urombo nezvamuri kuita kana muchida kurwisa rwisai inini ndindayo nemwana uyu kana iri nyaya yekumubatsira ndini ndiri kubatsirana naye asi atumira 1 shoko wamaida kuti afe ndiani mashoko akuchinjana ipapo vachipedza kudaro 1 mukomana anga ari kumberi avatanga kubuda furo aripo ipapo vamwe vake vanhu vakusvika kunobata mwanakomana uyu akubuda furo nenyaya yekuti vari kuziva kuti pakutanga kwanziso zvichatika panapa zvakawanda nenyaya yekuti anongedza munhu akaudzwa kuti zvawakuita kukanganisa dai warova inini kana kurova inini asi vatanga kutobuda furo vanhu vachibva vasvika kunobata mukomana uyu akabva aenda kunobatwa nehama dzake mukomana nemusikana vachingotanga kupedza munhu iyeye vese vanhu pasi vakugwina vanhu takurai vanhu vanotakurwa niso kuchipatara anotaurwa chenzi pavari musatya zvenyu hapana rufu asi nokuda kwezvavaita tiri kukumbira mombe umwe neumwe tiri kuda mombe kubva kwavari mubatsira ndotaura achiti handina simba rekutaura izvozvo iwewe mwanasikana iwewe ndiwe ngoda kurwisa udza sabhuku wako nefemili yevanhu ava kuti ndiri kuda mombe pavana vandirwisa kwete kuenda kumapurisa kana muchida kuenda kumapurisa kana aripo ane simba rekuenda kumapurisa enda kumapurisa but ndarwiswa ndiri pakuchema amai vangu zvokurwara kwamai vavo handinei nazvo ndakafambira kurwara kwamai vangu handina kufambira kurwara kwamai vangu amai vangu vakangonzi varwara 2 minutes ndokubva vatofa ipapo ndichibva ndafambira nazvo saka inini ndiri kuti kune vangoenda kundirwisa ndiri kukumbira mombe asi handina kuti ndozvinovaporesa asi dai matanga mamboita izvozvo saka tiri kunzwa zvino zuro ndo pakabuda mombe yakabuda 1 yacho payakabuda iyoyo kuri kunzi kune 1 abudisa kuchipatara saka kukabuda imwe mombe yechi2 hatizi kuziva kuti vanhu mukomakevi kune vanhu nezvinhu zvavo Chipinge mati kudei saka vana 2 ndo vakarwisa musikana ana mai vakashara uyo akabuda kunotsvaga mubatsiri ari munzira akafona kuti kana pane ane chokuita nerufu rwamai ngavabve ipapo ende hapana munhu akabva kusvikira mwana uyu asvika nemubatsiri nevasitorina nemhosva hapana akabva vanhu vaitosvika kuti kunozonzi ndini here kana kuti handisirini kusvika vazosvika ipapo ndo pakasaka kusvika vanhu but achingosvika ipapo hapana kuti maminetsi amai vanga vatodona ende mombe inotora yakabhadharwa mukoma KB haisi mombe yevanakomana imombe yakabhadharwa nemukadzi wemurume mwana wamai vekudona parufu handi kuna 2 vakomana 2 varume ne1 mukadzi uyu mukadzi ndiye akabhadharirwa mombe nemurume wake ndiye akabuda saka kwasara vangani kwasara 2 varume vari muchipatara vasina kubvisa mombe saka pari kumirirwa mombe apa ende ndaita tsvakurudzo ndiri kutonza vari kuti vanakomana vachona iyoyo hapana nemombe veukama chete kanzatu kanzatu kanobuda apa nokuti chiratidzo chokuti mombe ikabviswa vanobuda ka tatochiona kudhara zvikanzi namukoma Munyaradzi Muradya chekuchipinge icho ma1 chekuchipinge icho ma1 namukoma Munyaradzi Muradya vari seko Dr. Muradya ndozoti vanenge vakachibata chimuti KB naBhozvo chipinge dzungu rinobayisa vana vemuroyi munofira mahara saka asina kukosha ndiani vavo amai ndivo vakauraya kamunhu asina mhosva hanzi ndatsamwa ndinonzi baba Destiny sifasi katapi kuguruve ndidedzewo kakatatu
sifasikatapi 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 guruve po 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 rikiti bvu. Chipingi yatora mukombe. Chipingi ini zvangu zi ndinonzi chinorwadza pachipatiko kudombo shava. Chipingi yatora mukombe. Yapedza yarowa gokwe yavharisa. Vharisa bheu vati mazwana urongwe. Kanyamba na bhozvo nyika ino ine vanhu vane zvinhu zvavo. Ndavhunduka nenyaya iyi, vanhu vari panhamo vanongodona. Ndinonzi Mai Magi kuBrichini. Ibed bridge kai. Brichini, ibed bridge kai. Bed bridge. Chakabatwa chimuti. Brichini. Yes, kuti dzi. Tinotenda. All right. Hanzi Chipinge woye. Pamberi neChipinge pasine gokwe. Vanhu vanopera kufa ndati. Ndinonzi tinotekere pa Glenlawn. Wanga vangoti yakunda kwete kuti pasine gokwe. Kuti yakundwa. Mukati pasi matipedza kadi. Chipinge woye pamberi neChipinge pasine gokwe. Vanhu vanopera kufa ndati. Ndinonzi tindo tekere pa Glenlawn. Tindo. Unepaka wazinzwa ka. Baba Pati. Baba Sapio. Ndinoda kuti umundibasira umzukuru. Toda kushedzera texture Chiragwi katatu. Okay. Andika. Wakadzirira? Ndagadzirira. Right. Not texture. Texture, make sure Chiragwi. Okay. Right. Texture, make sure Chiragwi. Texture, make sure Chiragwi. Texture, make sure Chiragwi. Po, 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 rikiti, bvu. Azvinzwa. Achawedzera. Ari kuwedzera ikozvinozi acharova magobhora hopo. Ndaitaura naAndrew. Akamupa sando dzake texture make sure Chiragwi. Zvikanza kuridha bhora. Kuona bhora. Hanzi aiwa akakurira kaka musi wesandi. Aiwazve. Akakakanura munhu. Tsudzirai chimwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzwa zvitika matima nawo senyika ino. Zimbabwe dzandoda kutaura pana pandirika. Ndoda kuti ndingorova dhunge kusona kwechembere ndikukubatanidza dziri mbiri. Zimbabwe ndine nyaya iri panapa. Yakaitika nezuro mukati menzvimbo yeHeathcliff kunonzi kuchidhaka. Kuchidhaka. Anodarika Gorodo West. Antananarivo. Madagascar. Yes. Inzvimbo hombeka. Chii chakaitika? Rakati richibuda zuro kuma past 16 yezuro. Makuseni. Kuna vamwe mbuya vakaonekwa vachifamba ndofa kwasiwa nemumwe muri zvikanzi makadii mbuya. Zvikanzi amuka mamukawo. Zvikanzi muri kuenda kupiko zvikanzi aiwa ndiri kumbonorasa munamato yangu. Minamato inoti kana chinge kwana zuva inokurasa kwainoitwa. Okay. Pasina nguva umwe mwana akatozoona kuti zvange zvakabatwa namai ava zvaonekwa zviri pane rimwe nzvimbo. Apo yanga iri mbiya yanga ikagadzikirwa 2. Handizivi kuti inonzi zvimbuzi zviviri. Mukatimo zvakagadzikirwa mukati. Ndobva zvaiswa pagedhi. Vakaona vachibva vazoudza vanhu pagedhi penyu pagadzikirwa apa. Asi zvapagadzikirwa munhu watauna aine zvindiri ndinenguyo. Mbuya vachibva vatsvagwa vachibva vaonekwa. So pamba apa panogara vanhu kusanganisira ana sisi vanogara pamba apa kuri kunzi nezuro wacho zvakare padhori rinogara vamwe ana sisi pakaonekwa zvakare. Isusu kugokwe tinoti chimbuzi tinochiti kana chakati kurei tinochiti mukonde. Tinti nchimba ndika. Ndoka uripo ipapa mangwana acho wazoonekwa mikonde miviri iyi iri mukati membiya kuri kugedhi. Mbuya achibva adanwa vachibva vabvunzwa zvikanzi mbuya tiudzei chichi. Zvikanzi ndini but ndine hama dzangu dzandiri kuroya dziri kundishungurudza pakurarama kwangu. Zvikanzi kana muchiroya hama dzenyu imimi munonoisa here pagedhi panogara vamwe vanhu. Vasikana vanokwenda kuita 5 vana sisi. Zvikanzi ndofunga uri kugadzira isusu kuti mukufamba kwedu mukuita mabasa redu iri tishawe maclients tinozvimiririra kaisu. Tinoshanda nozvimirira tishawe maclients hakaka chako na muchemberi vachibva vaenda kumapurisa. Vanasisi vachibva sei vachibva vasungwa. Vanasisi vana nhasi vatori kumapurisa. So nyaya yekutibvunzwa manje inonzi mapurisa achibva vati kuri kudiwa mafaindi ema$20 panyaya yokurova kwamakaita. Nyaya yamuri kutaura yekuti makasangana nemikonde munzvimbo dzenyu moendawo kwamambo munoripota. Saka tambira kuti vanasisi vobhadhara mafaindi vozobuda vobva vaenda kunani kwamambo ndokwavachanoripota nyaya iyi. Ndobva ndabva munyaya iyi
ndobva ndaenda kunyaya inonzi Gutu district kwa Chief Chisa. Kune nyaya yakaitika mhuri yeZimbabwe. Kana makambonzwa kuti mukati meguta reHarare kune vakomana vatatu vakanga vari pane imwe mota yaioffload maglazi. Maglazi vachibva vatsimbiriwa nemaglazi. 2 vakafira panzvimbo. 1 achibva anofira kuchipatara. 1 wacho ndiwo kwaGutu. Zuva ranga achida kunovigwa kwaGutu. Mukomana uyu kumba kwa baba mukuru vake, mukoma baba vake, kune mombe yakangobva iri mombe yavo kwayakabva iri, ndobva yasvika ichinopinda mumba. Yapinda mumba mudining ndo manga mune kitchen unit, ndo mune masofa. Ndobva yapinda mumba umu, yapinda mudining ndobva yamira yakatarisana nekitchen unit. Right. Icharidza hasha ndobva yangodonha, ndobva yafa. Yakatarisana nekitchen unit. Sofa uku pamberi payo paine kitchen unit ndobva yafa. Pamba apa pana amai vanobatsira vanhu zvechiprofita. Yafa kudaro. Kitchen unit iyi yakanga isina mazuva, yainda kunotorwa naamai vepamba apa kumukwasha wavo vachiti wapera una mariyo. Ndikutora mwana wangu nekitchen unit. Vachibva iko kwa amai vachibva vakuwara. Vachibva kuwara ruoko. Vatokuwara zotochikoka ruoko. Vakakuwara se vakatika accident yekuti vakakuwara ruoko. Vachibva vatsoka nemwana wapamba. Vachibva vaisa kitchen. Saka mufama akafira mombe umu yakafika itarisa kitchen unit. Mwana wavo aripo pamba ipapo. Mombe iyi inzwa iZimbabwe yakatoitwa inonzi beef committee. Right. Ndobva yatochikwa nyama. Vanhu vachibva vashiyana kuti mari yakati beef committee vanoziva kuti nyama dzinge chiso paskero chichiwa size yakafanana, vanenge vakabvisa mari vachipiwa mumwe nemumwe yake nyama. Ndati ndirove dhunge ndabva ipapo ndobva ndapingira paMount Darwin. Pana baba, pane munhu akafa. Murume afa kudaro muprofita ane vakadzi vatatu. Akanga ari kumukadzi number 2. Ndobva amuka mangwana makuseni akagara pacheya, akafa ari pacheya yake. Baba vake vachibva vatumirwa shoko rokubva kuDotito vachienda kuDarwin kwafira mwana wavo. Vari muroad ndobva vaita accident. Apo vanga nemashoko ekuti ndoda kutora mwana wangu ndinomuvigira kumba kwangu but haine musha wake. Ndobva vaita accident but havana kuita sei, havana kufa. Vaita accident kudaro, vanhu vari parufu vakuwasha vachibva vanzi vaende kumvura. Ndokutora ngoro nemombe nemadhamu ndobva vaenda ikoko. Vari mungoro vakudzoka, mombe dzibva dzavhunduka. Vakuwasha vari mukati, ngoro ichibva yadonha, vakuwasha vachibva vatimirirwa nemadhamu vachiendeswa kuchipatara. So izvezvi hapana ari kuziva kuti vanofanira kuti vaite sei. Rufu rwacho ruri kutovhundutsa. Tombotanga chepaHeathcliff. Gogo ava vanotozikanwa kudhasiko. Vanotozikana ikoko zvokuti kubva kwavako kubva pamba pavo kusvika pamba pavakaisa pupu panodarikwa misheni kwaunoti 27. Munhu wakasangana naye machibese kumadanda kucha kuma6 achivamhoresa kuti gogo muri kuenda kupi, zvikanzi ndiri kuenda kunoita sei, kunorasa munamato muteuro wangu. Munhu uyu anovaziva gogo, ndo paakazonzwa kuti pamba gogo vaisa muteuro pamwe pamba pagedhi revanhu. Right. Hapasi pamba pakasangana nemunhu uyu. Aiwa, hapasi, vangotodarika zvakare. Ende vachibvunzwa kuti sei mazosarudza pano, zvinonzi kwandanga chida kuenda nawo ndakuchasvikiki kwakuedza, uyezve murodhi makufamba vanhu vakawanda, saka ndangoti ndise apo but ndiri kuroya hama dzangu dziri kunishungurudza pakurarama. Ndiri kuroya hama dzangu. Ndo muteuro uyu. Sei mazowisa pamba panapa. Apo nezuro wacho pane rimwe dhoo remumwe mukadzi anogara ipapo pakatomboonekwa paine pupu isiri mumbiya. Ipo pamba ipapo zvakare ndo panogara vasikana 5 vepa touchline. Vasikana ava ndo vakazorova gogo zvikanoda kukonesa basa ino. Imhepo dzamutidira idzi. Pamba apa varidzi vepamba vari kupi? Havagari ipapo. Okay. Saka tingati gogo vari kuroya vasikana ava here kana kuti vakangoedzerwa vasati vanorasa mbiya? Dambudziko rakanetsa ndekuti dzimwe dzenguva zvavakataura ndizvo, asi pavakanopedzesera munamato wavo pamba pevanhu apo ndikwadarika pakanyemba, pafidza, paEzra, pamatsilere, pamupembe, pabhaloi, paka pamba panhingi pashugeti dzi babarora ari kubuda kusenda kusangana nekonde. Muri kuti munamato unozoita pupu kuti zvidini? No, munamato wese unotouzwa
nakupa mnamato kuti tora tsito tora mkaka tora chii kana wanzi tora pupu ndobuda batu wisemo ubanga mune 2 asi iri vanhu sokuratisa uzonzoti kuti yanga iri yani pupu iyi chimbuzi changa chiri chani ko kana kanga chiri chavo atisi kuti vakachitora kupi ha ko2 sorry Zimbabwe kana para watu vari kudya asi ndo zvakaitika kupi kuHeathcliff nezuro kunonzi kupi aiwa kwete kudasti okay kumadhaka ationde ndekupi uko Heathcliff aiwa ko tiri padhuze nemapepa tiri pamadhuze nepapepa okay muri kuti imi muchitsvaga kuti kuHeathcliff kupi vasikana vakabva vasungwa vese vari 5 ichokwadi vachinzi vanofanira kubhadhara chi mari dzekupolisi kunonzi kuchidhaka tibatsirei Heathcliff kuchidhaka ndokupi asi zviri kunzi nemapurisa kana iri nyaya yokuti vakaisa mbiya pagedhi ichokwadi munofanira kuenda kwamambo asi Heathcliff iri kubatanidza dombo shala ndofunga kudaro nekuti pabva patoisiwa siri kunzi nzvimbo iyi inosanganisirwa inotongwa naishe Chinamora saka yakubatanidzira ka dombo shala tiudzei ndepapi panonzi pachidhaka alright tibatsirei kaZimbabwe saka nyaya iri kumapurisa itori kumapurisa ipapo vanofanira kubhadhira $20 fine $20 iziki kuenderana nenyaya yekuti iyi mhosva yekurova vanhu ndizvozvo kuti hongu mune zvamakaitirwa pati makazotonga mega wobva ikoko kana iri nyaya yembiya woenda kwaChief Chinamora munoti ndo zvatakaitirwa namai ava okay tinotenda regai kwatobva taenda kupi kwaguto nematambudziko yesi nyaya iyi yakaitika mazuva eZimbabwe International Trade Fair ekuti pane vanhu vaibuditsa maglasi vachibva vadonerwa mumwe wacho achibva atsimbirirwa saka ndo mumwe wacho mushakabvu ikoko mutumbi kuti vaenda kwaguto right wasvika kwaguto chii chakaitika kumba kwamukoma webaba wemwana uyu ndo kwakanopinda mombe ichimhanya ichibva kwayaifura ichiita senge yakurwara njira mazuva enhamo patori nenhamo ndiko ikamhanya ikanopinda mumba imomo straight ikasvika mumba ikarova mabreak yakatarisa nekitchen unit ichiti sofa ku yakatarisa kitchen ndobva yanguti rikiti pfu ndobva yadonha ipapo ichibva yatofa apo muri kuti kitchen unit iyi yanga inotorwa kumba kwamukowasha chinzi mukwasha iwowo hauna mari ukapera mari ndipe mwana wangu nekitchen unit ichibva yatorwa chibva zvaendiwa nazvo ikoko vachibva ikoko ndobva yaita accident apo ndobva shuka ruoko ava ambuya ava vakaenda kumba kwemukwasha vaida kuedza kuita sei no hana mari kana asina mari ndipe mwana wangu hana mari yokuita sei mukwasha haana kubvisa rora here kana kuti zvinhu zvakangopurisa kunge zvaClifford Baloyi andifunga ndizvo zvakangonoza ugezvani kanyeba saka ndotidzimisira maiki ndiri kutamba nabosi wangu saka ndoti manager zvakapurisa vakabva vatora kitchen unit nemwana wavo ko vazukuru vari kupi vazukuru vanoenda kuna amai mutemo unodaro saka izvozvo mwana ari kumba kwaamai kumba kwaamai izvozvi parufipo panga itoripo mukaziva here kuti accident yakaitika iyi chii chakaitika ndezvemotokari dzemugwagwa vachibva chikoka rwako mombe ichibva yazouya ikafira yakatarisana newese good then Mount Darwin muri kuti murume muprofita anga nevakadzi vatatu yes anga ari kumba kwemudzimai number 2 ndovhamuka kuseni akafa but anga ari pacheya akagara pacheya but akagarara mumba kazonoka ari pacheya baba vachibva kunzvimbo yekudotito vachienda kurufu romwana kubati vanga ane mashoko ekuti mwana wangu anofanira kuti azovigwa kuno vari murodi vachibva vaita accident vasvika ikoko zvakare but vakakora havo but vakarapwa vasvika ikoko zvakare vakuwasha vaenda kumvura nemadhiramu vaenda nemombe vachibva vaita accident vakuwasha vachibva tsimbirwa nemadhiramu vachibva vakuwara futi vanga vari vangani vakuwasha aviri 2 saka vakuwasha vakakuwara baba vakakuwara mariro achiri kuMount Darwin ikoko akazovigwa mushakabvu mukwashakabvu akazovigwa mushakabvu but vanhu vakaita sei vanhu vakakuwara ende pane pfupi ndisikapedza zvakare kwaChief Mutasa nyaya yekwaChief Mutasa mhuri yeZimbabwe regai ndikuzivisei nyaya yekwaChief Mutasa ndiye kuti iyo kune murume akafa kunonzi kwaChief Mutasa
Yedimeni Sanyamandwe Sabhuku newengo pana baba vakafa vafa musi wemandi musi wechipiri vachibva vigwa nechitatu kukanzi pakugova zvinhu pamwechete nekugadzanaka mwanakomana firstborn yababa ava amai vakafa kudhara pambapa pasara vana anotove mwana mudiki atori musikana 19 years vamwe vatori kura nditika baba kuti vana vamuchazosara muchiona pazvichemo zvenyu mwanakomana achigarwa achingogadzwa parupasa kunze agadzwe unaka ndobva angotanga kungobuda mututu achitakuronza chipatara ndobva atofa sarai achingogadzwa chete kuti ndo baba panapa tanga bata mututu buda mututu achirosvika kuchipatara ndiye sarai achibva afawo. Pane here zvakaitwa kutsvaga kuti chii chakakonzera rufu rwemwanakomana? Handisati tanzwa iko zvinozviri chichaitwa. Vanhu vachiri kuchema nhamo yekugokwe ndechazokupedzeserai yababa vakapanga pafiwa vamwana akati mwana wangu afa uyu baba ndichiri kugara nemi mubatsiri ati regai tikusiyei takuisirai hoko chikonzero kune mumwe zvakare anogona kungofa mai manje akaitwa anzi ari kunzi aitwe pilo yemwana mutsago wemwana pakasiwa ningi iyi baba nepamba apa vakawanikwa panext door vakashama kuseni vachibva ikoko kuti vadzoke pamba vachibva vati ini kudzoka pamba ndichakwanisa baba vari kukunikana kudzoka pamba vari kugara kumanext door but veukama vari kuvaramba asi vari kuti handikwanisa kugara ndega ndogara nemudzimai wangu saka kwavari kugara ikoko vari kutogara nemukadzi wemudzimai wavo vari kuti mumba umu hamusi kukwanisa kupinda kana ndipinde imomo itai chakasiyiwa nemunhu uyu chitange chabviswa ngapabviswe hoko kakabviswe hoko iyi nyaya iri kuitika kunonzi kugoko kunonzi kukadzidirire right. Regai katidzoke tichitora kanhare pamwe chete kana kuverenga mamessages a minute past 11 papa Isabel. Pane chimwe chiri kupisa here chamungada kuti chisvike kumhuri yeZimbabwe. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafaidza wamukaseko agogo every day is Friday koipo pazvitupa papi pazvitupa pedu apa Market Square apa ati muri bada chimudi pandombo pasando mukoma KB. Yes. Vanhu vanenge varipo unonzwa vakuru vachiti nevashandi vese varipo guys ibasa rauya iri nenguva dzakati tinofanira kunge tapedza vanhu tauya kubasa. Okay. Aiwa pari kushandwa ko vanenge vachikomplena kuti basa harisi kufamba pazvitupa vanenge chii chinenge chaitika. Ndiri mumwe wevamwe asvika ipapo mukoma KB. Kune vamwe vanhu vanoti vari kumabasa avo nekwavanobva vanoronga nguva yekungoti richisvika ndofanira kuita zvakati nezvakati paipai pane mutemo kubva pagate security unoendesa kuofisi yonzi ede ofisi iyi uchienda kuofisi iyi kumwe nekumwe kusvika wapedza ndatoona pane mumwe munhu pagate achitishedzera kuti ndiri kumhanya ndofanira kungoitirwa zvinhu zvangu aiwa pane mutemo kana ofisi inofanira kungeizvozvo ungangosvika uchipinda muofisi here mevanhu unoti ndiitire zvakati iwe chokuita hauzivi chokuita munhu anenge achingoda konapo vari kumhanya nechimuti mukoma KB. Tinotenda ndo zvatinoda aya mahofisi anobatsira kavanhu veruzhinji ngaite kaniaka kune anonzi madhamu hove ivi kwete majengwa kwaiva mukoma Mr. Tailosi pachigwendapo chimuti vakabata Peter Zulu pamwe chete nesinyoro Tezi chimuti vakabata Sabhuku Karamba Haswe Mambewe chimuti vakabata kuti dzve paka Zimbabwe ndapindira pamutoko uzumba right. Mutoko uzumba nyaya ndinayo pana pamuri yeZimbabwe yakamira yakadai nyaya ndiri kutera ndeyekwa chief yajina kune mukurume akaroora mukadzi wake ndokuenda kunze kwenyika kwaanga achigara atorere makore ari ikoko vabereki vemurume uyu varimo munzvimbo yeumwe Sabhuku ari kwamutoko tichazenge takuitaura nezita tichipa vakuru vanogadza mazita maSabhuku nemadzimambo kuti kana Sabhuku akadai zviripo here pamutemo wenyu. Murume uyu anogara kunze kwenyika rufu nendufu dzinoitika dzese kunoko anenge ari ikoko paanouya kuno zvino ndani rufu padhuze ndo paanozopinda munzvimbo achinobata maoko kuti ndakanga ndisipo ndakanzwa kuti ndinge akashayika ndine urombo ndirombo zvinoitika kwese izvozvo ndizvozvo chaizvo. Izvezvi murume uyu ndokubva azofirwa nemukadzi wake ari kunyika kuSouth Africa nematambudziko but kana wafirwa unonoviga mukadzi wako kumushashi mutumbi uchibva waita mazuva uri kunyika kuSouth Africa nenyaya yekufambisa mapepazi kuti utendero kuti wakubuda mune imwe nyika uchienda kune imwe nyika uyezve uri wakupi achibva auya
auya mutumbi ndikusvika mudzi mumasabhuku ndikusvika pamba pachona asvika pamba pachona vanhu vaungana vakuda kunogadzira musha kuti munhu avigwe sabhuku zvikanzi wow mirai kuchera guva murume uyu pakafa vanhu vakawanda kuno haana kumbobata maoko saka hamuvige kana muchida kuviga unzai $50 munhu akazovigwa late mushure mekutsoka $50 paakapiwa $50 sabhuku ndo pakazovigwa munhu so vanhu vari kuchema nyaya iyi havasi vanhu vakaitirwa izvozvo vanhu vari mukati menzvimbo yekuti chokwadi here kuti vanhu vane mazuva akawanda munhu afira kure ari mumochari vachigadzisa mapepa kubva kunze kwenyika zvose zvinoda mari munhu orambidza munhu kuviga nenyaya kunze hauna kubata maoko vamwe kwete kuti aigara imomo ari kunze kwenyika ikoko aifanira kuzobata maoko. Baba Isabel muri kuti imimi pamuri kuno kuHarare pane hama neshamwari dziri kushaya kumusha pakaitika dambudziko muchienda kumusha monzi musavige hama yenyu nokuda kwekuti hamuna kubata maoko ndo zviri kutaura sabhuku ndokubva ndada kuita tsvakurudzo ndobva ndatsvaka namba dzasabhuku ndobva ndamufonera kungoti bhozho ndiye pwa atimafoni saka isu sakumutsvagira namba dzevanomugadza vakuru arambe kutaura. Makwanisa here kubata mambo wenzvimbo iyi mambo ndo kuzvifoni dzamambo ndaziwana but foni dzamambo dzinoita sei dziri kuramba pamwe tamhanya Baba Isabel pamwe ndo mutemo uriko Zimbabwe hatizivi tichibvunza kana ndiri kunoku tine hama neshamwari dziri kushaya kukanyemba uku ini ndikaita dambudziko ndichisvika ndichidaka kuviga hama yangu ndonzi iwewe tanga wabhadhara hauna kubata maoko vamwe vakafa hauna kubata maoko vamwe vakafa ndizvo here tiudzei Zimbabwe 0713938538 kana 0789600748 vanoda kutumira mawhatsapp message tumirai pa 0718692244 0718692244 tichimirira kanhare pamwe chete kane mamessages Wednesday 6 May 2026 kule nakanyemba masabhuku vave kugarika kunge ntandampuno okay ndinonzi Joseph Mubaira pakapiripiri Baba Isabel hanzi masabhuku vakugarika kunge mutanamuno mtandamuno ka chinosimbisa muno ichi mtandamuno hakuna zvakadaro kanyemba nabhozho sabhuku avo vane udyire ndinonzi Mai Roni ndiri paSoromio hanzi sabhuku vane udyire ndo udyire wachizo chokwadi mukoma kebi udyire here Baba Isabel udyire ndo matongero wacho ameno andisi kuziva Baba Isabel ndosaka tiri kudaka kuti vatibatsire vadiwa vateerere kuti ndizvo here zviri kuitwa nasabhuku uyezve nyaya yacho yoendeswa kupi sabhuku vasadaro so ndini Josephat Muchaiwa representing Nchurumu Mhanzu kwaZereva village mwana waMai Lydia ndimutsiroka Mo Blessing kutadza ushe gweja tinashe gotora driver wemuzungu pamwe chete kana driver wepaso naamake Craig hanzi mamuka seikona Josephat Muchaiwa representing Nchurumu Mhanzu so ndiani aunza nyaya iyi vagari vemunzvimbo vari kutochemera hama kuti nesuwo mangwana tikairiga nyaya iyi tinorarama sei tinorarama sei kana ariwo matongero acho kumwe kutonga kuchazouya ndekupi nekuti kakuregera kunogona kuti kuwadza ndizvozvo chaizvo rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini sabhuku pakauya president weChiefs Council vakati kudini kana vanhu vane matambudziko emadzishe emadzimambo emasabhuku vakati vanofanira kuenda kupi vane nhamba dzavakasiya baba tikadzishevedzera 2 ende kana kuri kuti sabhuku vanetsa vanoenderwa kuna mambo wavo kana usina kugutsikana vane nhamba yavakasiya even DDC vainzi maDA kudhara ndo vamwe ndozihurumende ndo pakugadzwa kwavo ipapo vanenge varipo vanhu ivavo vanofanira kuzviziva azvinetseka mabhuku avo vanotaura kuti zviriko here izvi okay kana mava nenhamba dzamambo vekunzvimbo iyo pamutoko ndizoka batai mambo musvitse nyaya iyi tinzwe kuti mambo vanoti kudini kana vakatadza kutibatsira topinda kuMinistry of Local Government and Public Works tovasvitsa nyaya sara sabhuku tinaro sabhuku maguta kunyarwa zivai kuti makaiswa nevanhu uye munobviswa nevanhu ndinonzi poka njuti dhedhe vaangel mukwasha uko matirira
Adzatsamwa manje. Atsamwa. Adzatsamwa. Sorry. But zvinorwadza baba Isabel. Saka murume uyu akatobhadhara $50. Anobhadhara $50 yokuti akwanise kuvika mukadzi wake muvillage maanogara. Nokuda kwekuti wanga uri kumuzansi. Una kubata maoko wangu wakafa. Maoko vanhu vese vakafa kumusha. Ndio uno wana Tsveta kawo. Wana Joseph Tsveta. Uyu Otto. Ndio magetsi acho aya. Ndio magetsi acho aya. Wana makanika chawa. Manje kana ari magetsi unotochiwa kapiswa kana ari makanika panenge ane sabhu. Sabhuku ngavatsvage basa kwete kunetsa vana vemumusha. Kana uri sabhuku zvinoda kutsvage basa ka. Ndini mai Emma Ndowa pa Everton Park. Andini masabhuku vanotambira ere? Vanotambira. Vanohura kama sabhuku. But ndinonzwa vachiti sabhuku mukuru ndiye anotambira saka chinzi sabhuku mukuru handizivi sabhuku mukuru ndeupi. Vakuzvitambirisa sabhuku vake ivi. It's okay. Regai tifambire nyaya iyi tinzwe kuti vanoti kudini. Anditika? Regai tifambire nyaya iyi tinzwe kuti vanoti kudini mambo. 22 minutes to 12 ndio pafika nthawe pari manje. Zvikanzi na mukoma Santana tapiwa mubondi ndiri connected pachimuti. Ko mari yacho yakabviswa nemurume wokufirwa yakadyiwa nani? Sabhuku. Ko anzi sabhuku ko anzi hokoyoyi nengozi kudya zvemutorwa. Okay? Ko mari yacho yakabviswa nemurume wekufirwa yakadyiwa nani? Sabhuku hokoyoyi nengozi kudya zvemutorwa. Ndi soja remweya. Icho kwadiso. Hey, baba Isabel. Saka poitwa sei apa? Pane zvakamboitika ere kumashure. Pane ere vakambobhadhariswa nasabhuku uyu mushure mekunge vatadza kuenda kunobata maoko vari kunze kwenyika kana kune dzimwe nzvimbo. Atisatanzwa iko sinose. Tiri kukumbirawo kwamunogara kana kuti nzvimbo imwe chete iyoyo hakuna ere vamwe vakamboitwa izvozvo kana kune dzimwe nzvimbo muri kunziwo kudini madzisabhuku yenyu patinoendesa nyaya kumberi tinzwe kuti zviri pamutemo here kana kuti kwete. Ndizvozvo tibatei mutudze kuti kwenyu zvinomboitikawo here kana kuti kwamutoko chete. Handiti? Tibatei pa 0718692244 0718692244. Bozo yatawa makadini kwa mukoma Kanyemba na mukoma Bozo hakuna zvakadaro sabhuku avo vane hudyire. Nyaya iyi ngaisvitswe kuna mambo nekukasika. Hazviko izvo ndimureseroka amai nababa God knows tavona Dube pamwenezi pamasteps apo ndinonzi Tariro tavona Dube ndakachibata chemuti ndiri ku Pretoria ku South Africa. Kuri seiko ku South Africa nhasi chiri chifundo na kukumbusira zakuti muri kupata bwino. Right, 0713938538 sabhuku uyu agutisa manje kushora chimuti kushora nyika vanhu ve munharaunda ngavaende kwa mambo hakuna zvakadaro. Ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown Glendale Kanyemba Langton Kanyemba na Bozo shedzai Langton Chingoma katatu. Langton Chingoma po rikiti vo. Hakuna mutemo wakadaro Bozo na Kanyemba. Sabhuku avo ngavapinzwe mukati. Ndinonzi tonderai shamu pakuwadzana extension pasifra pakulezi mafoni takachibata chimuti. Kanyemba ndofunga kwa mutemo uri kuenderera uyu. Alright. Ndiri kubata lomwe Bozo na KB takaenda kwa mutoko kunoviga amwe amai vataenda mata navo gore rakapera. Tasvika ikoko tikasvika pamba pevabereki vemushakabvu tikaimba hozana tiri pakati pekuimba hozana sabhuku vakauya vakamira kumberi kwedu vakasimudza maoko vachiti mirai kuimba hozana. Takamira kuimba zvikanzi munofanira kuti muniripe maita munamato musina kundisuma. Nei baba Isabel, nyika ino yeZimbabwe mu constitution anditi takanzi tinonamata. Zvitendero zvakasiyana. Yes. Vanhu vanobvumirwa kakuenda kuchechi. Vanhu vanobvumirwa kakupira midzimu. Icho kwadi. Handiti. Zvaunoda. Zviri mu constitution. Unotevedzera diri raunokwanisa. Yes, aurambidzwe. Zvinongonzi tevedzera chi? Mutemo. Chete. Kwanzi sabhuku akamira mberi akasimudza maoko miri aihozana. Munofanira kuti muripe amuna kundisuma kuti makuita munamato. Okay.
ndiye semusabhuku iri kuti aiwa akasiyana. ava vari totsigira kuti kwa Mutoko. Saka Mutoko inenge yakuda kunetsa. Alright, Taka timbopinda muchitoro timbonzwa mashoko kubva kuna Gogo Chihoro. 4 minutes past 12 ndo pafika nthawi pali manje tiri mukati machirongwa Boshongora segment makadini kumukoma Bosho na Kanyemba. Sabhuku uyo ngabviswe usabhuku vane hudyire ndinonzi Mai Clever pa Stone Ridge pachireya pariseko pachireya nhasi ndo zauti makachibata chemuti kuti dzvi. Sabhuku havana mhosva mbudzi inodya payakasungirirwa. Ndinonzi ndi joini moyo ndiri kunoko ku Pretoria. Hanzi sabhuku havana mhosva mbudzi inodya payakasungirirwa. zvakafanana nomubereki anobata mwana wake chibharo. Yes. hazvina mhosva ari kudya mari yake sezvo ari yakachengeta ndizvo Azviserezvo. hazvisi Ari kuchikora mutemo ari sabhuku. kutyora mutemo sabhuku Ari kumbunyikidza vana. Yes. ehe Saka toita sei muchabata kamambo nhasi. chabata mambo nhasi Tinzwe kuti vanoti kudini. ndotsvaka nhamba DDC chabata zvakare. Ehe. tine mumwe zvakare ari kwaMutoko ikoko futi akatiza akadya mari yemutero kubva gore rapera svika izvezvi akatombotiza asingaonekwi adya mari yemutero. Ndi sabhuku. aiwa hasi sabhuku ndi sekretary wasabhuku. KB na Bosho sabhuku avo vakatokanganwa kuti pane mumwe wavo akamboita pupu yefertilizer. pakwekwe apo Yes. pakwekwe Ndinonzi Gilbert Chimpaka ndiri kubhangeti. Vanokanganwa chanezuro nehope. uyo akabata hembe yevamwe gogo vanoshandira achita amdisiye andibve pamuri. Achiri mpenyu ere sabhuku kukwekwe. mpenyu handina kunzwa rufu rwake. Hakuna mutemo wakadaro wekubhadharisana mari nokuti hauna kubata maoko, but kubata maoko unongofanirwawo kubata maoko kana uri wemuvillage. Ndinonzi Marco Edward Matebura from Stone Ridge. zvinoziviswa kunzi mangwana ndekwenyiwo ngatite hunhu kuita sei wokuchemana kune vanenge vasida kuri kurasika but munari kuSouth Africa. Hapana here beef pakati pasabhuku nemwana komana uyu anga achigara kuSouth Africa. chero rikavepo mhosva imwe nemwe ingamiri yoga. Atingobvunza kuti anga achida kubatira mwana uyu panyaya iyi. ndofunga kudaro. Hapana here zvakamboitika kumashure. regai tidzike mukoma KB tobata pakadzika ka tinzwe tikubva kumashure nyaya yakamboitika ndiye uyezve sabhuku ndewarini uyezve maanogara uyenze masabhuku dambudziko ravanaro nderekuti ipapa iyoyi kwabuda iyoyi kana kwakuita dzakawanda ka mavhurira manje vese vakuuya nazo. Sabhuku avo vanoda shamu ine munyu ane zita remadunhu riro rokuti Kaka ndi Texua Chiragwi ndinonzi Paul paHeathcliff pamajecha paNewman kana ndatadza sekuru Boshongora ngavataure utori hweusiku zvawo Boshongora. usiku umwe chete uri nani utatu. Pariseko paHeathcliff Paul paHeathcliff akachibata chimuti kuti dzvi. Alright, hanzi sicela amasaisai ngapa ndokupiko kosi kobo yini usa Raymond umleleli omsakazo wenu. Ndokupiko kusina masaisai uko. Kosi kobo ndokupi uko. ndikuziya. Alright, regai titsvage kuti ndekupiko kusina masaisai. Right, kuitira kuti Transmedia itibatsire. Morning KB ndakachibata chimuti ndinonzi anyway zvamano kobulawayo. Kuri seko kobulawayo. ndichazokupai mangwana muri yeZimbabwe ndifungidze nyaya yekusilovera yababa vari kurwara nerukauka ndirinyoka vachiramba kutaura kusvikira mwana wababa ava azotaura achiti baba pupurai hamuna kutamba iri nemudzimai wangu nokuti inini ndine zvandakaita pamudzimai wangu. baba vachibva vaita 2 days rechi3 vachibva vazoudza umwe sawira kuti ichokwadi ndakatamba nemuroora mukadzi wemwana. Akomana. ndichakuudzai mamiriro yakaita yese. Saka baba Bosho vana baba vana Ntezvara vari kutamba nevaroora. vari kutamba nevaroora. Ndo pataitaura nyaya makataura kwaMutare yababa vakanozvarisa muroora. ichokwadi kuti zvinozopera mune zvakanaka here zvinhu zvakadaro. hazvipere mushi because anenge achiudza kuti chausingazive pandiri chii. kana uri baba vasina hunhu panoti muroora uri rejere wakangamwa here nyaya dzatanga. baba kana ari muroorawo akangota kuti baba kani itorova pasi kana usadavira. Koma munashe lungu kubare kuchiweshe hatikurudzire mhirizhonga. ichokwadi kana ukakanganisirwa katsvaga vanorandutsira. mukoma KB takataura nozuro nyaya
yevanhu vanobva kuHeathcliff, murume aine mukadzi wake achipasangana negirlfriend ichitopushwa yakabatirwa kabhegi akaita noise, nhasi ari mukati akasungwa akada kutonga yega but ndiye akarwadziwa but mukurwadziwa akaoverreacta machi onai dai akaenda kumatare edzimhosva kuti ndiri kufuna chance chadapasa mkazi uyu. Dai akaenda kumatare edzimhosva unotaura kuti ndiri kuda chese chandakapa mudzimai uyu. Ko iwewe waitawo sei? Waita ukanzi zvese zvakatambawo pandiri. Ndipe matare edzimhosva ndiwo waizotongazvo. Ndiye akarwadziwa. Aifana kuenda kumatare edzimhosva kuti ndaibhadharira rent mudzimai uyu. Then onzi kuti matare edzimhosva anoti kudini baba Isabel. Izvezvi pane yandaona mukoma KP yemukadzi ari kushevedzera kuti wakandikombisa ndikakuda ndamboramba ukandimanikidza kusvika ndakuda kuzinozwa kundishungurudza kuti torera umwe mukadzi manje ndinodanana nababa vako. Kana ndadanana nababa vako ndichakupa ronda rakaipa amuonani futi upenyu hwese kana kuvigana muvigani. Kana ndabvuma inini ndobva ndavaitira mwana ndobva ndava pasita rako. Murume ane mudzimai akanorora mumwe mudzimai. Saka mudzimai wokutanga ari kuti wakandirwadzisa. Ukundirwadzisa. Uri kurimembere kuti wakandikanda shoko ndikaramba. Ukandimanidzwa svika wabvuma. Saka nenyaya iyoyo ndichada mukoma wako kana kuita mwana nababa vako. Mwana wacho ndomupa zita rako. Asi ronda chandiri chiziva ndechekuti ronda rendese pakati penyu nderekuti kusvika murufu amuonani. Ari kungotyidzira mukadzi uyo. Hazviite kuti adanane nababa wemukomana uyo. Ko avari kuti havanaona. Unongoti here vana pasina kudanana? Kwenye amai vake vari kupi? Wemukomana. Wemukomana upi? Uyu ari kutaura zvino. Wemurume uyu. Vatoripo vakakwana varipo vese. Amai nababa vese varipo. Varipo. Kwenye pa kwake muroora. Muroora ari kuti anoti ndozviita. Ari kuti uri kundirwadzisa ndozvandichaita izvo kukuisa uro. Kwenye pa kungotaura. Kungotaura. Kunodana namudhara. Amai varipo. Ava vari kuita vana ava. Havana mbodanane. Kana. Vanhu ngavaite hunu sesu. Sikamai itai hunu. Ndinonzi Jairus pachisepeti. Zimbabwe zvinoita zvinotaurwa nemuroora uyo kuti wakandirwadzisa kunditorera mumwe mudzimai ndogona kudanana nemukoma wako kana kudanana namudhara wako ndobva ndaita mwana ndobva ndapasita rako.